2008 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura, hamuna kuchitora. 2018 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura. 2023 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura. Saka mudawenda kuballot kuleiteini. Alright, mire makadaro. Ayo. Imbava vanoziya chimonzwa. Truth of the matter is, get my word. Chamisa is popular but not powerful. I can tell you that. If he was powerful, he would not have lost NDC kuna Monzura. If he was powerful, he would not have lost Triple C kuna Shabang. The blue party yanga ZANU PF nditere ndiri kutaurirai. Tinozviziva but tatibvunza ma critical questions. But tumutati ZANU PF kuti navanhu vachipinda varungu vanosmitha nani vachingosungwa vachitoita zverafu vachirowana nevanhu ndo language yavanotonzwisisa iwo. But nyaya yekuti kandoti vanhu vaya zvekutaurirana nemuromo havatoteerere, vanotoda kutoitirwa chipawapawa ichocho kusvika vasvika zvekuti totanao zvakanaka kuti vanzwisise. Aewa kutongotanga nekutodhikirikira zvekuwandisa nyama zvaanenge achiita izvozvo, ada kuwandisirwawo nyama yacho, awandisa nyama yoyo, awandisa mabheji anenge asara ipapapa. Kulent. Zvauri kutaura izvozvo une capacity yekuzviita here? Ivo pavakazviita vanga ne capacity yekuzviita here? Kulent TV. Tangane kulike this video right now kuitira kuti munangagwa neZANU PF vaboyikani kuti munangagwa aite BP. Ndinofara makadi zvenyu. But aewa muchazondibhilivisa ndichazobvuma hangu kuti muri mufundisi wangu pamberi apa. I think it's hold on, Kulent. I think Apostle anofanira kutora pake because I'm still hearing background noise. So we need to have a clear audio so that vanhu vanonyatsokunzwa kuti tikubvunza kuti zvakamira sei, because ndangoti musangane timba tangopedzisa nyaya yacho kawana. Yeah, that's true. Okay. Kulent aritaura nyaya yako. Nyaya indi ndotonzwa navo ivo ndo vanofanira kutanga bhuku zvakatangira tobva tazopinda ipapa. Alright, nyaya payakatangira. Alright, hold on, Apostle. Nyaya payakatangira, Apostle, you said some channels need to be silenced. And pane channel yemufana anongoti kana usingade ZANU PF pasine kanza anongotanga kuti kana usinganakirwe neZANU PF tanga kubaya like button ada kudilwa naye. And then you also mentioned with 0.5 and for not deal with naye futhi in terms of we are not neutral. Ndokukatangira nyaya dzese ikoko. I think if we can start from there, tinokwanisa kuita tichimove tichienda kumberi. That's true. Pasine ZANU PF ipapo you are right DJ Holly. Pasine ZANU PF even if they saw the viewers vari kutoteerera tanga ine kutoteerera nekutoti pasi nayo izvezvi because ndo yakonzeresa kuti vanhu vatambure vanetsekane pasi navo kana pastor vari kuti ivo ndeve ZANU PF pasi navo futi izvezvi. So ndo zvatichinge tikutanga nekutotaura. That's true. Inde tinototi pasi nayo ende hatiteereri. Right. Iyoyo slogan iyoyo ndo zvandakakutaurira izvozvo Kulent kuti aripo mupana so wanyasoziva zita anenge anzi Kulent anongotanga kuti pasi neZANU. It's because maybe because vanhu vari kuti vakuteerere kana kuti vanhu vako vanokuteera but pakungotanga kuti pasi neZANU ndo pandiri kuti you will end up getting people from the party that you are following or supporting or the movement that you are running with, but you will not get people from the opposite party kuti vakupawo view yavo, because what I feel is best nditeerere ipapapa, what I feel is best
kana mine maplatform enyu isai people from both sides. Vekwachamisa vapei mukana, vekwamunangagwa vapei mukana, ndikoti munzwe chokwadi, because tikasadaroka we are working on a hearsay. Alright, data ndichibvunza maplatforms ari kuranwa ana ZBC anane vari kuitawo vachipa platform here kune vanhu vekwachamisa. Ndozva ndiri kutaura izvozvo manje kuti ZBC ikaramba nemaplatform, imi mukaramba nemaplatform, who is going to unite you or who is going to break the code yekuti nese mushare maplatforms? Mavoices emazimbabweans ari kutsimbirwa, saka isu tovatava nemavoices emazimbabweans kuti mese muri mazimbabweans asiri kuwirirana chete, ngatibvumirane ipapo. But chiripo ndechekuti there is information that I feel iri kuside yekupati kwenyu kwamuri kurana muri imimi that people need to know. There is also information iri kuZANU PF that people need to know. KuZANU PF kui kuZANU kune chimbo bozi ini ndokandotorasika pamwe ndini ndakanyanya kunonzi kuti ase pamwe ndakadhakwa brain ndinosingadi kunzwa nezveZANU maybe. Andikakuti wakadhakwa brain. Usually I don't want to denigrate people, but ndikutaurire something. I've not been doing my life as usual for a long time. If you check, I've only been here for 2 weeks. If you look at it, I've just been here for 2 weeks, not more than that. Yeah. Reason I said to myself, I think I need to talk and tell people is because I felt like you guys, you are only telling people what they want to hear, but you are not telling people the truth. So at the end of the day, protector party ndinombozwa uya 0.5 DJ Ole ane statement yake anotaura and this is true. Hapana munhu anoda na president wake, hapana munhu anoda kubatirwa chechi yake, hapana munhu anoda kubatirwa nganga yake, hapana munhu anoda kubatirwa zvekwake. But mukasabvuma kuti zvibatwe we end up coming to the same. Saka inini ndiri kuti maplatform akave neutral munokwanisa kuona vanhu from both sides. ZBC yacho also needs to be challenged kuti ibvumire opposition kuti inge ichitaurawo paZBC ipapo. Because mukaramba makati state control ZBC yacho pasi nayo futi dozi yakarova 0.5 necorporate pasi nayo ZBC vari grid vakadhakwa patiri kungopinda nepati yedu tiri kufanira kumufaya munhu iyeye akazviita because vari kutoita zvinhu zvisiri izvi. Ndikumuziya mudara wacho nyaya yacho chinzwa ka ZBC yakarova 0.5 necopyright. Yes. Anditika and 8.5 handifungwa takatsiregenwa neZBC chete kana ukada kumubvunza ipapako. Ndakampana naMained, anonzi Maynard, anapana edhaga apa vakawanda vanhu vanondithreatena vakawanda, but there are some PF people nevanhu vakawanda. Namukoma Simba futi, Mukoma Simba recently vakandiudza kuti remove my content, but yet vaitomboshandisa content yangu. But is ZANU PF also, and ndo patiri kutaura ipapo kuti ZANU PF no kana ndopa munoita problem. Let me interject a bit. Ndopa munoita problem. Munhu akakuchallenge munotanga kumuti ZANU PF. No mukoma mese namagamba kwe ZANU PF kunyepa mese imimi muri opposition imimi ndikutomupa gudhu zenya gamba kwe ndemwe munhu ndakatosangana naye ndikutomupa gudhu zenya angatiende kukoti kwenyoka yemabhunu kunonzi kuSouth African Embassy otanga kuti mamwe machannel ese akatengwa ende pachitaura zvemamwe machannel epolitics parutaurwa nani. We can't talk about machannel politics without mentioning our names. Akatengwa isusu apa taibvunza nyaya yacho kubva kwekutanga aida usarari ega manje zvakazomboenda nepamwe akazomhanyiswa ipo. Aiwa chimira ndikutaurire manje zviri kuitika mese muri kufaitira prominence and eminence. Munhu wese aroda kunzi ndini ndo problem yamuri kuita. Before you know it you are risking each other's life. Nekutaura kuti aiwa uyu aiwa akatengwa nendingirikini. Ndakazoona imwe video so I think ndakataura ndikati I don't control media, but it's good I always give advice where I can. Munhu akabuda achiloadha mabullet gazette kubva apekera mupistol so achithreatena Gamba. That was bad. That's unacceptable. Any person who does that ndobvumirana nemi for the first time ndobvumirana nemi munhu yeye anga ari wrong atidi izvozvo kumaZimbabweans for sure.
because battle ndema ideas haisi yekuta kupindana zvekuda kutorundana ipapo muri right ndobvisa nemi first point tawirirana ipapo saka chatodaro so kutaura tichapedza kuti siku wese tiwirirana kana kutotaura tese chatotaura for longer ndaida kutaura neyoto for 2 years ndakukata but because kutomboteerera saka hande pamberi but inzwai apostle ayo mira hold on Kulend apostle inzwai munzwe this battle tiri kutanga takadyiwa 10-0 kudhara because ZANU-PF has been there for a long time and sometimes pamwe pacho vanotofunga kuti vakangwara kupfuura munhu wese simply because vane pfuti vane manhingirikiti vane mapurisa vane masoja vane zvimwe zvinhu muri kuona saka isusu kuti tizoita neutral ka isi tiri kutanga takatodyiwa kudhara handioni tine kwatiri kuenda ipapo because right now tikatarisa when we look at ZANU-PF people vanhu vese vari kudya neZANU-PF they are quiet vakanyarara kuti ziya havasi kumboita lookout kuvanhu kuti zvakamira sei. I did a video revana vanga vachikumbira mota kuna Sewicknell neumwe munhu aranga achikumbira mota kuna Sewicknell but havasi kuziva kuti Sewicknell is stealing mari yenyika and then he is giving it back kuvanhu vaari kuda ivo instead yekuti mari iyo yanga ichifanira kubenefita munhu wese. Right now Edgar Lungu akafa in South Africa akaata president akatadza kudevelopa nyika yake kuti avake mahospitals so tikauya pamaplatforms edu tikazvitaura kuti ZANU-PF iri kukwadza vanhu nenzara yauraya nyika they are supposed to be doing ABCD then we see apostle vachiuya nekuright vachitaura kuti aiwa fanira wangu be neutral aiwa inzwai unonzi kana uchitaura zvinhu ka inini ndiri munhu anoda kuteerera endoshandisa mastatement ako awataura iwewe wati ZANU-PF has got mapurisa ZANU-PF has got pfuti ZANU-PF has got whatever ndiwanga uchidaro iwewe izvozvi saka imimi kana muchiti muda kufaita ZANU-PF muda kufaita nemusina izvozvo isusu we've got the words muda kungoita noise pasocial media. No, it's not just making noise. One thing that I'll tell you ndezvekutaura platform ya Kulend neplatform yangu inini and sotaura mamwe platform yangu wanu I believe and I know we are very influential. If we say something, the people, they listen to what we say. No one, listen, no, kuti inini uzone tichitokumenshena iwo futi inini wacho personally handitika from my neutral position inini wacho personally kuti ndizokumenshene unenge uchinati iyi platform ine vanhu iyi platform ine vanhu iyi mune following hapana ari kumbozviramba ndosaka muri kunzwa ndiri kuti why can't you be neutral but inini moramba kuti neutral especially anonzi Kulend akaoma musoro anobva aramba Kulend anzi akaoma musoro aiwa akusi kuoma musoro tiri kuti isusu tinobona apostle ndingotaura imwe nyaya 1 I think ipapo tokwanisa kunzwisisana mukanyatsotarisa the way yatinoita isusu yakatisiyana nevamwe vanhu of course tozosiyana kuti pamaskills edu the way yatinoita isusu tingoriwa vanhu vekuti maplatforms aya isusu ndisu takalidha pakuti ndisu takamavhura but ndeye mazimbabweans ndo zvinhu zvacho zvekutaura nemazimbabweans vacho izvozvo ndosaka kuti zvese zvekutaurika mazimbabweans ari kudaro most of nyaya dzese hadzisiri tinozitaura handimuke mumba mangu ndotanga kugadzira nyaya handingopinai Kulend let me interject mazimbabweans ari kutaura nepaplatform pako kana vataura nepaplatform pako uri kuzosvika sei shoko racho kune vari kufanira kurinzwa. That's why my question is newe iwewe uri kuzorisvitsa here shoko racho because you are the outlet of every voice of Zimbabwean uri kuzorisvitsa here ndosaka kuti ita neutral so that you can drag a person like Honorable Nick Mangwana womutora umuti paplatform pako handiti kutobroadcasta kwanenge aita anenge adosvitsa shoko for you to pass your word. Chinoitika ndechekuti munhu akaudzwa mune zvakanaka wedha rinyatsosvika vanorivhika vanongoti hapana vasi serious but tikatanga nepanchi tichitonyatsoonесana vanoda kunzwisisa kuti ndiani iye ari kukonzeresa moto wese vobva vanzwa and to be very honest vanhu vaya kuteerera nyaya dzese dzavanotoenda vachitodzinzwa vanozoselecta hadzisi dzesawo dzavanozoteerera. I accept Inzwa, I totally accept what you are saying. For me to pay attention to your channel and mention your channel is because jenda chitotarisa wakona your channel ine vanhu iyo uye munhu ane vanhu iyo zvauri kutaura iwewe you are putting out the voice of the people but my biggest challenge newe ndeyekuti watora voice of the people where are you taking it to? Are
you just making them to make noise, or you want to take the voice somewhere? Could you shoot a voice roll somewhere? You need now to have those people that you need to reach out to. Vauye pa platform pako. Avanese kubata vanhu vese ivavo. Ndopa nenyaya yangu ipapo. But pa fair chaipo vanhu ivavo vese havana kana basa ivavo. Ane basa ndiani? Takunyasotaura chaizvo ka. Take it for example, Ola is someone who can say is neutral because Nagamona recently angana honorable Trangirai. Let me bring Ola on the platform penyu. Ola akatora Nick Mangwana. Akamisa pa platform pake. Before you know it, Ola ana Richard Trangirai. Pa platform pake. That's what shows neutrality. He's getting one from opposition, he's getting one from the other side. You guys didn't go, nobody reached out to you because you are one-sided to be approached. And now all of it was presented that it's got to be neutral. Yes, what you see now, he reaches out to people like Richard Trangirai because there's a problem. Yeah, why can't you guys do the same? Because my issue was saying Ola managed to get time with the permanent secretary, but yet Nick Mangwana Kulen right now, you'll be asking the right questions. Because I know Gara Nevano, I know Taura Nevano, I know Squira Nevano. So he knows where the problem is. Saka Ola is also part of Zanu PF project. We are going there for dressing. That is what I already part of project. Yes, Zanu PF has na kumbosungwa. Msadaro. Ola na kusungwa. Ola na kusungwa. Ola the same crime yakaparwa na Blessed Mshanga. That was the same crime yakaparwa na Ola. But Ola na gara for weekend. Inga got the same game. Inga got the same crime. How long did Blessed Mshanga stay RMJ? Almost 2 months, 3 months. Dara B akaudzwa. Reason why he was arrested. Even you were arrested because you did upset Zanu PF by continuing to give platform. Kunana comrade Geza vari kuziva kuti vane agenda yavari kuda kuadresa. Remember, he did it for them when they wanted to take power. Remember that. Yes. So they knew exactly that this is exactly what he's doing. He wants us to be ousted. So the social media has got power. Saka zvashata papi now. Iye akambopawo president Mnangagwa vachiri vice president vatiza papi akavapo platform. Ko zvashata papi ageza. Inzwa kulient. Pakavapa platform. They had a mission yekuita take over. It's not like he just gave them a platform. It was the mission yekuti varume havadaita take over. Then iwe wachiona right that akaita isusu kandozvona kuti kuti nevarume ava handwazvona. Vakamustopa. They knew kuti right akarapa platform zvekuti vatopol off. And let's kill this platform. If can I remove yakaparwa na Dara B, they were not supposed to have arrested Dara B. They were supposed to have arrested the company as the entity, not the person. Yeah, but let's agree. Ola yakanza hapana nyaya, akanza hana nyaya, akatoenda kukoti zvikanzi asori zvangu panga pasina mhosva. Hapana nyaya, the court vakadismissa. Pane kuzva unoziva ukabatwa ka. Alright, ngatibomire kuti let me take back to basics. Kwandoti kuma basics, kwandoti especially your listeners needs to know. Muri kuzvinzwa. Zanu PF is not Zanu PF as you guys speak. Muna kubva ine zvakataurwa na Kuland achiti failed politician. Muna kubva ndauya nazvo ipapa. Yeah, amangwana 4 votes kapost kwena. Chimira anozara kutaura that's ndiri pana pakukutaurira manje kuti uone kuti media inogona kukukanganisa kana kuti media inogona kukupa nhema. Ndakuti ndikuprovire pana. Pari kunzi uyo failed politician vakawana 4 votes obva ataura zvaanotaura ndiye ndakateerera
but what's his source of information? Source information yake ndiye ipi? Because don't publish information that you don't have source. No, a good journalist never reviews his sources. Because a good journalist doesn't review his source. Chimbonzwa, a good journalist doesn't review his source, which is good. But a good journalist must also produce information when he has verified his source. As seriously. Those are right now. He agreed to come on the show as a way of giving you a right to respond. Yes, which is not a problem. I'm responding now. Kuti, whatever source Kuland had to give him that information and for him to publish is just information to denigrate somebody. Because I will tell you openly, number one, that I contested. And it's on record. And I'll tell you the reason why I didn't contest. And people need to learn from that. I wanted to contest as an independent candidate. But with the presidential figure of President Mnangagwa. What then happened, which many people need to learn? I had lived out of Zimbabwe for more than 5 years. If you live out of Zimbabwe for more than 5 years, you are not allowed to contest. So I did not contest. And let that be on record. But this is media now, which doesn't verify things. We just post things. Exactly, like I said, I wanted to contest. Yeah. Like I said, I wanted to contest. I wanted to contest. Kuma primary election as ZANU-PF. Anyway, if you Google now and you say General Chiwinga warns Makore and Gwanzura, unoiona inobva yakubuditsira nyaya yacho because yongori neposta chita una nyaya yacho. Nyanda kainzwa ise but udaita apostle. Nyanda ndakanzwa imwe but semunhu ndinosefa okudani mambotaura kuti ndofanira mwana kuchechi kwenyu kutika. Saka ndinosefa kuti mangwana takuzonamatirwawo kana tichinge tazorwara kana ndatizi kana muchizogona kuporesa. Saka tinoita tichisefa kuti mumbotanga mambouya first. Mumboningirikirawo patine tangotangira ipapo kapisi kenyaya diki. Not a problem. Now kana wanga wakasefa uchaona kuti information yawabudisa haina kupuwa the proper way. Makore wanted to send kumash east. Uruzinzwaka. I wanted to contest kumash east. Wakazowinwa na Ruben Chikudo, who never campaigned. Here are a candidate we MDC then. Ruben Chikudo was in South Africa. He won the constituents with even campaigning one day. People didn't even know him. People never saw his face. But he won. All because people just didn't want ZANU-PF. Anga Ariko Di Petronella Kagonye, who was the Minister of Transport to Zimbabwe. Makore did not contest. So let that be clear. Yeah, if I put it right. So haubvumiri kucontesta. Mutemo unozobudiswa kana vaona kuti maakusvika ku climate. Mutemo unozobudiswa kana vaona kuti pane zvoda kuvhiringika pana. You divide my votes. If you contest, you will divide my votes, especially at ZANU-PF. And iwewe Makore, you have been out of this country for more than 5 years. Any person who has been out of the country for more than 5 years is not allowed to contest. This is the correct, accurate information that I'm giving you now. So it's something that people need to learn. That information that was wrong information. And iwewe ukaposta because you got big numbers. Too much small channel to kukopa. Ngavakopefuta timatora mataureni isusu tinedza tudonyazopedzerana nemi continue mchienda apostle takateera takupai nzeve munosakanzwa ayoka apa ndakuansa ika zvamaposta what else did you send bena kucorrecta kuti inini nyaya yangu yenyutsva togona zvedu kuenda kumberi but haisati yapera zvedu iyo tainzwisisa yo but you were given the right to respond and you have responded. All right, give me 2 seconds. Ndikupe imwe nyaya. That inini, you don't understand the ZANU-PF that you are fighting. If people are not taught about ZANU-PF,
I will tell you, you will form a party after a party after a party and call it a revolution after a revolution after a revolution. That I can rest assure you 100%. Can you separate between ZANU-PF and government? Can you separate it? You can't. Why? Because no, we cannot separate. It's one thing. It's one thing. Number one, ZANU-PF and government is one thing. I think ndakaita over panapakauya akataura panapa kuti who runs the council, zvese local government, zvese izvozvo. So ZANU-PF is leading everything. Tikati ku health sector ZANU-PF ndo yakachibata, ku police, ku army, everywhere ZANU-PF ndo iri kuchimhanya. So ZANU-PF has failed the people of Zimbabwe. Yeah. DJ Wally, let me put it this way. Ndakambotaura ndikati munoziva inonzi joke here. Joke zvinoreva Joint Operation Command. Yes. Joint Operation Command number one consists of the police, the Zimbabwe National Army, the Air Force of Zimbabwe, the intelligence, the prisons, and I want to tell you that even the courts are now part of joke. Saka iwewe ukapara mhosva, let's say chema kutabirirwa ma-election, muri kunoripota kupi? Court is part of joke. Joke takes instructions from ZANU-PF. So kana ZANU-PF munoripota ku ZANU-PF muri kuenda kupi? This is where now people will hate me when I tell you the truth. Kuti inzwai, as much as muchimhanya zvenyu nemukomana achifoma mapati, he knows where the challenge is and he's not addressing where the challenge is, and he's taking people and playing with their emotions, taking you into election after election after election after election. Mukapusa mchapezera mati vanhu vese vamakatanga navo revolution yenya munotaura iyoyo, they will all become your enemies. Right now Tendai Biti is an enemy of your revolution. Right now Madam Kupe is an enemy of your revolution. Right now Wiwa is an enemy of your revolution. Right now Bende is an enemy of your revolution. Before you know it, Ostalos are going to be the next enemy of the revolution, and I will tell you how and why. Blue Party Akafoma, which is the latest party, and you as their supporters, you have never verified was it an instruction from Nelson Chamisa or it was just our common Katanga. Movement power. You need to verify those things and stop treating Chamisa as if he's a god. Ayo, inena angu panya Nelson Chamisa ngati momira. We are dealing with ZANU-PF. Because ZANU-PF has been in power for the past 45 years. But they must account for what they are taking people through. He cannot keep quiet when he knows that he's got 2 million people who cast a ballot in support of him. The president why he has kept quiet? Is President Mnangagwa and this government accountable? Form a blue part without the instruction of Chamisa here. Were they given instruction by Chamisa? Because if you listen to Mnanenge Gamba Akati, vakuda kufoma party excluding even people like Anafazaima here. Why should everyone be an enemy of your revolution and one person remains standing? Why must we listen to Gambakwe? I'm not talking about Gambakwe. But to Gambakwe. What? Then you end up endangering everyone's life, each other's life. Opposition, but opposition you're not showing direction because you're not challenging your leaders to come through. What now on the Momtara is an enemy of your revolution. Motara is an enemy of the revolution. Motara is an enemy of the revolution. Especially wakule ndiwoni kuti anoziwewe uri kuti vakadya mari iye wacho mambo akamugarisa pasi ari kumubvunza ko inini president asina kuziva kuti nemubvunzo 1 makambodyawo mari here kana kuti hamuna kudya mari.
zvakafanira ngobvunzwa naizanupf capture police capture zviri kungooneka mwe watazvitumbonya ubvunza unooneka uri kure ZANU-PF haina kucapture inzwa kulen ZANU-PF haina kucapture police is ZANU-PF saka pamuri kuconfirma kuti ZANU-PF yakadhakwa ndosaka tiri kuti ngaibve imire kuita zvinhu zvakazveri kuita haina kudhakwa pandiri kuconfirma ZANU-PF ora muda kubvisirwa ZANU-PF nani toibvisa tega kubvisirwa ZANU-PF nani toibvisa ZANU-PF ndo yatichabvisa inobva muri kuita noise pamachannel penyu hamusina kutaura nachokwadi ini ndochokwadi chiripo inini zvikadaro inini nakule nditakutozokamdena panext election tochida kutoita ma-MPs takutopinda ende patiri kutopinda takutozouya kuzopinda mukuru wemajaji chero ajaji ari kuchikoro tiri kudzinga titotanga kutobvisa chimbonzwa izvo zvamuri kutaura izvozvo ndozviri kuita kuti vari kumakosi vadhifende ZANU-PF vari muarmy vadhifende ZANU-PF vari kupolisi vadhifende vari kuintelligence vari kuprison nevari kuair force because vari kuzati mukapinda muda kuvabvisa vese. So who do you think wants to lose their job? Instead of saying we want to work with them, give them assurance. That's what you're supposed to be doing. Apostle. Jonathan Moyo akakudzai kuti ZANU-PF kana unoda kuichinja unoichinja from within. Be patriotic first. Apostle. Ndombrovhunza. Okay. You can go ahead and then I'll ask after. Apostle makanyatsotumwa naMwari richazvino. Aiwa andira kutumwa naMwari ndakadanwa. Makanyatsodanwa. Chaizvo. Ndini munhu wana spiritual muchinyatsonzwa. Zvakanaka chaizvo. Ndosaka uchiona kana prophetic yandokunyorerai ndokunyorerai a year or two before. Ndinakakuudzai handisi kudhauta zvakuzvese ndinakakuudzai kuti ndaona muZimbabwe muchiuya ndinakakuudzai ndaona muZimbabwe muchiuya SADC 2 years before zvikauitika. Ndinakakuudzai kuti tendai biti is going to leave CCC vanhu vakatiti benzi akabuda. Ndinakakuudzai futi kuti achakonzeresa noizi asi chamisa ndichiwengwa ndini endai zvese izvozvo zviripo ndiri kukuudzai ndinofanira kukuudzai ndinozwa Mwari izvozvo. But kana aiwa izvo muprofita vanhu vakawanda vari vanongatsona mora the voice of the people. Why mimo apostle musinganzwa kuchema nekurwadziwa kuri kuitwa vanhu Mwari wenyu imimi akutagari kukuudzai kuti munotsura mabora ngomani chimbonzwa kuri kurwadzira kuita vanhu mina ndinazokutaurira at times I side with the people 100%. But what it is I don't say things that you guys want to hear because road yamuri kutiyera nayo ka muruda kuita 40 kuti musvike kuKenani pane kuti mufambe ne11 days. Imimi muri kuti ZANU ngaibve ZANU ine mood uri serious. Vamuri kuti vabvise ZANU vacho it's not a political party, it's an individual. No problem yenyu. How can you follow a party isina kana ma structure? You fight a structure so that you're saying is the one voice. God forbid, yeah. Ngati mboti chamisa afa munotumirwa neopposition. Ndosaka ndati ndinakule ndi pa next election zvakutotanga. Isusu 2020 do you know you're unototanga uyotodai because muna ma structures that have got backing and that got backing then yekuti muziva kuti chikadai so tinojega takadai. Kana musina ma structure, how can you fight a system? A system is fought using a system. System I fight when moon one. Do you know why people are so gassed about Geza? Chamisa is popular, but Chamisa is not powerful. Ipapo mukapabata panokubatsirai. Geza is not popular, but Geza is powerful. Why? Because Geza is instincting with the system. Kuti waise change. Yeah, because Geza is ZANU-PF. Chamisa ana system yaina kwete kunyepera kuti kwese yellow iriko apera ma election iri kupi yellow yaenda na Shabangu. Yaenda na Mnangagwa Shabangu project ya Mnangagwa. Because yaenda na Mnangagwa kwete Shabangu Shabangu angakabeka hako kunyepera chimbonzwa
dai Kulendi iwewe, dai Kulendi uri kana kuti chairman webranch uri kuzvinzwa ka? Mukadai mine kana kuti 1500 machairman emabranch, moita kuti kana kuti 3000 machairman emacell, moita kana kuti 1000 machairman emadistrict, moita kana kuti 40 machairman emaprovince. Zvonzi chinhu chinoda kutorwa kunyepa achiende nokutaurira chokwadi naMwari wangu wandonamata achiende. Baba, strategy. But because you don't have structures, you have got an individual. Murugama mchingotenderedzwa panzvimbo 1 January 11 days iri kukuitira 40 years. Problem is munenya kuprotect a leader when you don't want him to account for questioning. Aiwa, that is why mwana mbuya wedu napana kuprotect hama dzedu dzinenge chitera. Tichoza takoma protect a leader ipapo. KuZANU-PF izvo Mnangagwa ari kungorwa disguise achiti ndenda resign ndenda sei vabva vatanga kutosumuka vakomana 2030 vanhu vari kutoti itai kudii ava ndo vari kutonyebera kumudhonza saka zvinoita kuti tovatete mudhonzawo sezvinongotwawo ikoko kwavo vavo vanomudhonza vachimudza kuti aiwa iye achireva ndoda kuresigna. Ora ndoda kubvunza iwewe Kulendi, leader wamudefenda ndazviona, ndiani vice waleader wako? Aiwa, mavhaisi anenge ari vanobva muvanhu kusi isu kuZimbabwe chimbomira Kulendi, iyo statement iyo he has got to account for it. Ini ndiri munhu anomonitor nekufollow politics kaidini. Hanzi vanhu vanobva kuvanhu kuBulawayo uko, reason why Triple C lost is because vanhu havana kubva kuvanhu. He went and he stamped people in Bulawayo. He took Mashona akanovaisa kuMandebele. Mandebele, they were very upset about that, in case you were never told. Ndozi zvakatsamirwa naShabangu izvozvo. Batai chokwadi manimi. Batai chokwadi, dhilai nechokwadi. Because people were taken from Harare to be placed to Bulawayo. Why did you take other people as if they are not people? Murukukanganisa. Aiwa, ipapo nezuro ngiri Mnangagwa kapedza kutaura kuti zvoni mafume wambove makamubvisa uyo acharamba chingonzi meya ari kugona tichimugonesa ndisu hapana zvamunomita mubvisa ndewakezve nai asi wake chete mwana wake kana mamusingazvizive ndinda kupfuurai paeri kuti sorry, come again. Hanzi Kulendi apa ndapamisa apa ndinopanzwa. Hanzi mafume mwana waMnangagwa ndiaposto vari kutora headline mangwana DJ Honi mafume hanzi mwana waMnangagwa. Yeah, conversation ichanetsa because zvinhu zviri kubuda pana pama1. Aiwa ini ndaiziva zvangu pandaisangoda kuzvitaura pandane proof manje. Hanzi source yangu ndechitotaura kuti yabva kwakati. Ndatorinawo proof ndakubvira zvitaura because masamona anozongouya handi. But let's move forward, gentlemen. Let's move forward. Because Anangagwa baba kumunhu wese. Let's vakakanganisa vanogadzirwa mumba ndozvinoitwa izvozvo. Imi mukatera munhu asina power hapana kwamuri kuenda. To be honest, I know I'm paying a lot of truth of the matter is, get my word. Chamisa is popular but not powerful. I can tell you that. If he was powerful, he would not have lost NDC kuna Ngonzura. If he was powerful, he would not have lost Triple C kuna Shabangu. The blue party yanga yatuenda na anonzani mpano. Anonzani mpano. How can you continue to form a party uchingotorerwa? You are popular but not powerful. Apostle. And in the process, ndikuzinzwa zvamuri kutaura izvozvo ende ndoparikuda kuti tisiyane nana DJ Ola vanhu veZANU-PF nana Gambakwe. Kana tisawana munhu ari kutombotipa information kana kuti ari kuita kuti ari kusapota ZANU-PF nditeerere ndiri kutaurirai. Zviri pachena tinozviziva but ngatibvunze ma-critical questions. Let me tell you what you are supposed to do. You request for what they call profiling. You request for profiling. You have got the right to request for that. It will be given to you. Hazviiteka ZANU-PF ingataure vanhu vayo here vairi kushanda naye. Aiwa vanhu vese vari musystem ane panotobatirwa baba. Ndinoda kutaura icho. Angomana
ukunyeberenda munhu wese panenge nozi profiling vanokubatira kuti ningi votobata urikuona zvazvaitwa nanhingirikini nakulentizvo zvekunzi vakamhanya maelection vakati research dzese idzodzo dzinoitwa wobata kusvika waziva munhu paari chaipo unobata gamba kwakapiwa mari kana Hubert Angel. How can you support munhu akaita sei akapiwa gamba kwakapiwa mari pagod mafia? No, gamba kwakapiwa mari. Gamba was paid. Ndikutaura inini Mkomba Simba Mkomba Simba is project yeZANU mapepa awo ndinawo and ndichatoka ndozombowarowa futi panapa neshamu dzawo. But ndikutaura inini gamba mina kutaurirai Simba haasi project yeZANU. Ini ndokutaura ichokwadi ndikunyepereke. Akazodzingwa project yeZANU. Simba is an aggressive, is an reporter. You can't do that, Simba, because Simba will never give you a platform to talk. Akadzingwa kuzanopia. Akadzingwa Simba. Akadzingwa tomziza Simba hopwe. Simba has never been there. Anakumbodzingwa. Baba, ndoda kubvunza inini Apostle. Hakuna munhu asiri ZANU PF anowana namba dzamai Mnangagwa. Do you know that? Unotishayane. Aziwanike namba idzodzo musanyepe zve. Inini ndikumbira ini ndokupa. Unotaurika nawe. Uchitaura wakamira pai. Simba uyowe, Simba chikanzo uyowe, Simba chikanzo. We want a fruitful discussion. Unoona mwana anopopota ukati honorable Mutsvangwa. Don't what honorable about him. Any person who contests in elections, honorable becomes their title. In case you guys didn't know, those notoitwa izvozvo. But ndakaunza muovheti paplatform. Contested. Alright, ndakaunza muovheti paplatform akataura kuti Chris Mutsvangwa hatinambobvira tamuona kufrandi kuhondo. And I've got proof. I can bring that Wolvet again. Anokwanisa kutaura kuti Chris Mutsvangwa hatina kumuona kufront akazounzwa ende munhu wacho ndiye akatomuisa paposition yaari nhasi. Ndomudedza mudhara Whitehead. Chimbonzwa DJ Holly. Let me answer you on this one. It's not every person who was on the front line kuhondo. Inini with my age, for your own information, hondo yese ndakaiona. Ukandibvunza handitei kuverenga ndakaiona. There's people anonzi ma-war veterans. Yes. And there is nonzi caused yevana ma-war veterans. But in between the two, kuna ana Mujibha nana Chimbwido, Tisu. Who are not benefiting anything. Varungu vakauya toti ana Mukoma vaita so. Tisa izviita isusu. Tisa inzvengesa masoja. Takatoplayawo party muhondo iyoyo. Itori group revanhu risiri kurikonakwa roti kada kutanga kusumudza musoro kubva taura manje kunogona kuisa pressure kusystem group iro. Saka takuwirirana kuti bhodzi ndidaka kuona vhidhiyo raMutsvangwa achinzi akaurayawo ani muhondo ndokanativakarwa hondoka vakauraya vanhu muhondo vachididi ndovanhu vehondo vana hondo yakarwa takazvitaura isu tikatangwa nina ndikatomboenda pajongwe papa ndikatomborambidzwa kupinda pavanze pane uda uya kupi chichi zvezvitoitika ndaida tonosangana naye Mutsvangwa fair pani bvunzwa maquestions papa ndichibvunzwawo pandakatodzingwa paini nditone press card kuZimbabwe papa ndotobvumidzwa nditori president but ndakatodzawo kupinda panapa ndaida tononangana naye Mutsvangwa nenyayo chimbomira wataura aMutsvangwa kuti wada kubvunza vakambourayani aMugabe vanamboenda pafront line in case you didn't know that. Amugabe vanaenda pafront line. He was always the secretary and he was the communicating secretary for strategies. Very based to Mozambique. Havana pafront line. Same applies so to Trababilas. Only person has never pafront line. Same applies na Trababilas. Everyone to be on the front line. Same applies na Trababilas. Haana kana kurwa hondo kwakaita. Mukuru aidzidza ari kuZambia. Aiwa ndikukuudzaika itini I've got proof. I've got a Wolvet anga ariko anotaura kuti Chiwenga aigara achifoira matraining avaiita akatombofoira imwe trust and he wanted to commit suicide. I've got videos zviripo maWolvets achitaura. I've got another guy akanyora bhuku futi in Wolvets. And nyaya dzemunonzwa dzacho dzaanzi akaputisa train akaita sei inyaya dzekunyepa dziyadzi. Saka isusu toda kuti tiite fruitful discussion. Kwamuri imimi it becomes nyaya dzekunyepa because we are fighting against them.
So obviously we are looking for everything negative about them. All right. Listen here. We have this conversation right now. We are having this conversation right now. And then this conversation, your deletica and the recording is nowhere to be found. And then Cool and start telling people kuti ndarama kore akatozotipa mari ndikazoiramba inini ndo andaya neimwe narrative yekuti nyaya yakule ndiyaende yekunyepa. We can ask him pano wangu angari mu studio tichirekoda tatine mamonitors zvakati muri kuona senze yandiri kutaura. Saka ndiye nyaya yekuti munhu aivepo ari kuzvitaura kuti nyaya dzakadai so hakuna treni yakaputika, hakuna mai mujuru vakarova pistoni vakadononedza chikopokopo. So inyaya dzaakuitwa nemadhara edu vakuda kuti zvinakidze zvityise vabhilivhisi munhu. Right now, right, achiwenga wangu ari kuhondo naMnangagwa. Mirai, achiwenga wangu ari muhondo naMnangagwa, but he failed to pronounce the word rekuti Trababulus Scrobidori what. Saka kuhondo iridedza sei. It's all fiction. Saka isusu apana tauya tamuka manje tangwara, and we are exposing this. Now you want us to be neutral kuti chokwadi ichi chisabude. Chimozwai. Ora tombodi ichocho chamuri kutaura ichokwadi. Chinochinja chipa nezvamuri kuda. Chinochinja chipa nezvamuri kuda. We are rebuilding and we are rewriting the history. You can't rewrite the history without the former history because you want to build on it. Munatangira kubva pavakasira muchienda kumberi. And ipapo vanhu vamuri kuda, you are needing people like us, 40 to 65-year-olds. Tisinoziva the beautiful Zimbabwe. Tisinoziva paviringidzika paZimbabwe. Mukati we are the best people to explain. Let me give you a good example. And I want to be very honest before God. Tisu generation yakasenza ichipuwa payslip. Tisu generation yakapuwa company car. Tisu generation yakapuwa company house. Ask me if I had all those things. I'll tell you yes, I had. Saka mukanzwa tichiti apa pane pavhiringika hatisi kuda kuti zvese zvakanaka vakomana ndikutaurire chokwadi. Exactly. Maakudzoka kuvanhu manje. Maakudzoka kuvanhu. Tawirirana number 2. Tawirirana. Hazvina kunaka tawirirana. Hatisi kuti zvinhu zvese zvakanaka, but we are saying the way you guys are doing it will not lead us to a solution. Let's work towards a way that gives us a solution. Exactly. Now we are having a proper conversation. Let's look at Mpana Yanonzi CH Mukungunugwa yawe. He's always bootlicking talking about the president wazeta zvakati HH akauraya lungu akaita sei ari kupusha propaganda yake. We have never seen anyone going to him because he's on X, ane numbers ake mashoma ku X, but iye ku X kwake ari kupusha agenda yake. Simply because kuti susu tine platform iri more powerful. Ndiye munhu ari ku X wari kutare ndiye Coolent TV ku YouTube. Ana agenda yake. Aiwa, takasiyana. Because uyu Mukungunugwa akachibutlika. Muri kuma different platforms yet. Uyu ari kupusha on side rake. You are kupusha on side rako. Yet instead I'm saying you two come, let's table this. A solution, then we find a channel, a way of reaching out to the people and express your grievances. It's really proper. Everything. Murona ndichi varakasha vakadefenda propaganda yavo, it's fine. Isusu tikauya tichita against varakashi tichaudza kuti apa it's wrong, apa it's wrong, it's not fine. Chimboti justify rawo ipapo kuti sei pakadaro. We have got vanhu vakaita sana padare pa X. Varakashi vakadependa propaganda yavo. Hatisi kuti it's fine. No. Tiri kuti it's wrong. Imimi mukadefend mukataka nekuti tiri kuti it's wrong. Reason, we are one people, but we have allowed politics to divide us and make us to be enemies as if we are not people of one country. Nobody's problem ipapo. Now come people who are trying to neutralize things, who are saying I can reach out to this side and I can reach out to that side. Let's start let's start controls with the media people, because no one will have influence. So I think that will be the first step towards going where we want to go. Kule Nurupanzwera. Ndakateerera ndichatanga kubvunza wangu nayo fambai nayo kuzi hai.
chimbonzwa iwe DJ wena Coolant. Imi mukaranga makasika makaenda ku opposition. Isitukumirane vanhu. Who's going to bring you people on the same table? Isitukumirane vanhu. Apostle, atisi ku opposition tukumirane maZimbabwe including you. Ndosaka mshona munhu imi mutori free kusvika pa platform ya holy chero yangu chero yana nditi. Zvora kuti tukumirane yako iwe ndasingauye Coolant wewe. Yako Coolant ndasingauye because unopopota watanga nekutaura zvino strong propaganda. Ndoya unotanga nayo iwewe. Kwanenda propaganda papi. Boss nyaya isinya kutamba. Komana uyo mpana uyo ndiani uyo mpana? Unotoona propaganda yako iri mDNA chaimo chaimo. Aisi propaganda. Boss nyaya it's serious thing. Nyaya dziri kufirwa idzi. Saka tira uyazo dzaro daisi kids game. Aisi nyaya dziri kutamba nadzo kai. Gara tivanyasoona kuti serious thing. Asima jokes, yeah. What timbodai so Coolant. Ndai Coolant teerera. Ndatera. Muri kuzviziva here kuti nyaya iri kuitika kuZimbabwe as much as mine vachannel enyaya handitika. Muri kuzviziva here kuti it's life or death nyaya iyi. Yes, we know. And we receive threats on daily basis. Muri kuzviziva here kuti nyoka yamabhuna anogona iswa pakati pemaslices 2 echingwa akaitwa sandwich. We blame Gambagwe panyaya yanyoka yamabhuna. Aya wachimbomira izvokublema munhu ngatitaure ndati muri kuzviziva here kuti nyoka yamabhuna anogona iswa pakati pe2 mapisi echingwa akaitwa sandwich. Anoziva arikona tongodisappear saitaidza mara ndo basa eZANU-PF iroro. Muri kuzviziva here kuti if Comrade Geza fails in his mission yaatanga M31 movement yake, if he fails he is facing up to treason charges. Muri kuzviziva here? Vapiwa mota makomrades aya apiwa mota. Geza akumbira regerero mukuru zvinhu zvake zvatonaka mundaraunda. Exactly. Remember, I told you guys, you are fighting billionaires with your words. Hamuna chakurwisa, but you are fighting billionaires instead of pushing them to come to a table for a round table. Munaramba mchita noise, but muweke a solution. Solution inoyana madhara munozati on a round table. Solution inoyana madhara anongoyamba ngoti mpano wangu Coolant chichiri kunetsa uri kuda chi alright mpano wangu unza bank account 100,000 yompano wangu kana kuti uyatore musho chisiyana nazvo zvimpano wangu. Takuona Coolant atona zvakaitwa naZigo. Zigo ari kupusha agenda yeZANU-PF pa10. Achiita zvake zvaari kuita but unomona anomboposta here and there otozati aZigo apapiwa mari. Inini handifunga kuti Zigo ari kupusha agenda yeZANU-PF. Musikuona namaposti ake hamusikumufollowa. Zigo ndewangu inini munoma yakutanga zviri negative. Inini ndakati in life learn to see 2 good things and 1 bad thing about somebody. The constructive criticism. Zigo, what I felt inini, I felt like he saw what is not getting me anywhere. He saw you guys going into 2008 elections and come out with nothing. He saw you guys going to 2018 elections, come out with nothing. 2023 elections, come out with nothing. And he said, what? This is a waste of space. Because while you guys are suffering, do you think your leaders are suffering? Enjoy. Exactly. So if they are not suffering, basically what it is, question number 2, a triple C yakatorwa ikana Shabangu vakanopinda muparliament. Vese vari kupuwa ma-benefits, are they not accepting and rebelling? Vakatosara vese kuparliament vatori vatengesi vava. Handiti mazvionaka maakuvadaroka. Saka chiri kupusha vanhu inzara instead of you working to a global solution, a national solution yeZimbabwe. Solution. Matichi chiri kupusha vanhu ndabvumirana nemi matichi yabo. Kake 3. Vanhu vari kupusha atoti ma-personal agenda, ma-personal benefits instead of pushing national agendas. Apa ndawirirana nemi apa. Inzara iri kuvatuma izvo. Exactly. Those are going to accept us. So at the end of the day, you are fighting for people who have benefited and have never shared their benefits with you. That leaders any man benefit.
isitiri kuvanhu opposition. acha ndikubvunza imi mamugoni kuzvibvunza ende paplatform penyu ndo pane masapota enyu ndikubvunza kuti valeader enyu mwomwati havana chavakapuwa here. muda kuti sewiki nevauya achiti uyai kuno kwakomana maleaders eformer triple C uyai kuno ndikupe zvakati. Ukaona vachibvuma kunyarira kusvika pavasvika apa hakusi kunyarira kuri normal kuya hakudi chiprofita unoda pfungwa dzinongoshanda 5. Vakapiwa land, vakapiwa mota, vari kupiwa mari, vakaenda kupike farm. Tinotoziva vaya vatengesi vaya hatina basa navo vaya. But isusu ndikona vese vaita vatengesi asara pachokwadi ndiani? Ndini naKulendi tiri panapa. Ndio zvandiri kutaura kuti vakomana mina ndikutaurirei be neutral. Kana maita neutral, let me tell you the benefits. Musati mabvunza, let me tell you the benefits. A neutral platform is always aided by a foundation. Tarisai vanhu vanenge ana Trevor Ncube, tarisai vanhu vanenge ana Blessed Dara. Munovanzwa vachiti in partnership with the Fred Newman Foundation. Those people, they want to value your platform. Handiti muri kuzvinzwa. Blessed Dara is pushing an agenda, but he is being neutral. Handiti mazvona. So henceforth, he is aided as a media house. Ndokwa mafana kuenda imimi. Mosiyana nezvekuswera muchiromberwa maoko muchiita $5 yepa YouTube. Build your companies, man, good following, man, good pulling. Build your platform into media houses so that you have neutralism in you. Kana madaro, you are aided by foundations behind you. Then no kwanza utipa news chazo ziri verified because kana madaro makwanza kusuika kana mchiti nyepera. Our mission is to build a new Zimbabwe, a big, great Zimbabwe, new great Zimbabwe. New media houses, chakakosha nekuti tiwane nyika iri bold ndo zvatikufaitira sofa. Media house. Amugabe vasati vabviswa. The first thing that was arrested media. In case you didn't know that, media is very powerful when it comes to politics. So it's you people that needs to be dealt with first before we talk about anybody else. Because once you start to broadcast positive things, everyone else will buy into it. But do you know, Apostle, whatever is happening right now, even this conversation is going to be part of history of a new Zimbabwe. How do you expect to mzukuru wangu will feel kuti iyo baba wako wanga wane platform, sekuru wako wanga wane platform yanga ine vanhu vakawanda zvinotyisa vachiteererwa zvisingaite but vakazopiwa mota ne50,000 vakatengesa ruzhinji. It's not about kupuwa mota ne60 pounds. It's about sekuru wako is part of the history because using his platform he managed to engage people from both sides and ipapo ndopakatanga kuti vanhu vachite sei. That's when people started to negotiate to reach an agreement for things to move forward. Munhu wese ari happy. But if you guys continue to do what you are doing, you are destroying instead of building. Why can't you go down in history as the platforms that started to unite people? Sagare Sugar. Sagare Sugar rakazadzwa ne-teaspoon. Ungamutotati munenge you are destroying. Yes, we are destroying ZANU-PF every day. Step by step. Coolant. Ukati you are destroying ZANU-PF, I will tell you that no, you are not destroying ZANU-PF. That ZANU-PF I destroy bichana zvamuri kuita because tanga imaziva structure yeZANU-PF. Muri destroy masoja nezvamuri kutaura izvi. Muri destroy intelligence nezvamuri kutaura izvi. Muri destroy prison nezvamuri kutaura izvi. Muri destroy macourts nezvamuri kutaura izvi. One thing that I will tell you right now, inini platform yangu inini ndine masoja aripo, ndine vanhu vekuintelligence varipo vasiri kufara nema$200 avari kupiwa. Vanotara mupana ramba wakadzvanya ipapo, ramba wakadzvanya mupana wangu. Nyaya yeothi chete dai kuri kunzi hapana othi yavakaita kuti tichamira nehurumende kusvikira zvadini handife ndakapandukira nyika yangu. Vanhu vai vangadai vakapanduka, majunior soldiers esa yangadai akatotanga chimurenga kudhara. They are not happy. Havasi kukwanisa kutenga chimurenga because of oath, and oath haisi kuzobva icharamba iripo. Saka imimi munosvika pakuita ma-ancestors here musina chamachinja. Aiwa, vari kutotipa information ende tiri kutofamba nacho. Tiri kutoramba titoripo takadzvanya ende tichamira nevanhu. Indambokuudza kuti 2028 ini naKulendi zetiripo paballot box.
Paballot paper ndizvo ipapo. Alright. Rega ndikutaurire mashoko anogona kukurwadzai. Atirwadziwe tegerera kuti ndapedza kuataura. Atirwadziwe tipinde moyo makawina elections. 2008 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura, hamuna kuchitora. 2018 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura. 2023 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura. Tandawenda kuballot kuleche ini. Alright, mire makadaro. Ayo. Imbavha vanoziya chimonzwa mire makadaro apostle. Kwete ZANU-PF imbavha. Aiwa. Kwete ZANU-PF imbavha. ZANU-PF has got a system. Inima hamuna system. Alright, and the system cannot be removed by an individual. I told you Nichikotanga, a system can only be removed by a system. Apostle, structures. As long as you don't have structures, don't go to ballot. You are engaging an individual and making masses suffer. When you know you're not going to when you're not going to reap anything. Apostle, language yamunonzwisisa. Vana veIsraeri vakabuda muIjipita sei? January 11 days izwa January 11 days yakavatorera 40 years. Ndiwo zvamuri kutoita chaizvo chaizvo. Results tikuzoda results. Vakaita sei? Vakabuda. Do you know kuti munhu muri kuripota ini? Vazukuru vevazukuru. Zvitori nani bekuti vanenge vabuda ende vakuru vacho vakarwisa vakafaita vachifamba vachiendawo kusvikira vasvika. Do you know kuti munhu wamuri kuti 2030 uyu anenge achipo neutano hwake hwaanawo? Let's say he's 82 right now. Are you a medical doctor iwe? Aiwa ndikutongoona old age haukwanise kurwisa nyange kana une mari yakaita seika. Unogona unoita brain surgery kuti udzoke kuti mwana mudiki ufunge, but you can't fight nature. Munhu anokura. Izwa, let me help you on that. Amunangagwa havana 25 years vari vapenyu. Ndakubatsira statement yako. Yes. Because vakura. Exactly. But in the process yekufambisa zvinhu pamberi, muri kuzvinzwa? Sit down with him. Don't try and push him because by intelligence, I once said to you, per platform 0.5 creative, the only social life that the sitting president knows is politics. The lifestyle he knows is politics. The sports he knows is politics. Anything that he has started is politics, and anything that he wants is politics. Wakafika kuti ukadya na president mutiro imwe chete muchidya sadza nenyama apa. Vanogona kutanga vambokuwandisisa dzimwe nyama utasadzione because he is a politician naturally. But zvinhu zvavo zvese politics. Tikazoda kurerutsa kuti tizviite zvinyore zvokuti vamwe vanhu vasinganzwisisi vanotiteera isusu chitsotsi chekuti ari kuwandisa nyama muplate kuti ndisaione achidya ega. He is a politician. Inzwa, ndosaka muchiona tichiti isusu, there should be some people who are able to reach out either to him or to his office or to his confines or to his close colleagues. There should be some people who could do that. But you are making him not to trust anyone. Has he been right from start to finish? No. I can tell you that. But because Munama Mchiwa attacker, he's bound to defend. No, we are not attacking him. Nyarwitika ndekuti maZimbabwe dzatibudirane chokwadi. Tikatarisa history yaMnangagwa kubva kumashuro pamwe vanhu vese vakabva munzira yepolitics atisi kunanga iye kana kuti chipa tingototi ZANU-PF kuti vanhu vachipinda varungu vanosmitha nani vachingosungwa vachitoita zverafu vachirowana nevanhu ndo language yavanotonzwisisa iwe. But nyaya yekuti kandekuti vanhu vaya zvekutaurirana nemuromo havatoteerere vanotoda kutoitirwa chipawapawa ichocho kusvika vasvika zvekuti totanao zvakanaka kuti vanzwisise. Aewa kutongotanga nekutodhikirikira zvekuwandisa nyama zvaanenge achiita izvozvo ada kuwandisirwawo nyama yacho awandisa nyama yoibva wandisa mabheji anenge asara wepapapa zvauri kutaura izvozvo une capacity yekuzviita here? Ivo pavakazviita vanga ne capacity yekuzviita here? Yes, they were begged.
China backed them up, Tokyo backed them up, Taurai Wakawanda, they backed them up. Hawana kungoenda Russia, they backed them up. Isuzu, we don't want to go that way. We are a peaceful nation. Let's find why using your platforms, find a channel, a path, a good right. Which way is the best way to engage them? So that if we engage. In-house divide. This is now an in-house divide. So them. If you don't engage them, that's what the problem is. Mwanzore akati, let's engage them. Akanzimulengi. Let's engage them. Akanzimulengi. Akusikura engagement nei. Baba, pana nakaita sana Morgan Komichi, ana Douglas Monzora, ana Maikupe, tichisa ana Hopo Chingono, ana Simba, ana Gambakwe, atiterere vanhu aya madhara yanga amboita zvaanoita ikoko kuZANU PF. Isusu taakuchuya negeneration yavapana. That would be very wrong. Murikona vanhu vanenge ana Hope wewe vakarara mujeri. Musaite zvekutamba komana. Akagara mujeri for a long time munhu uya. All of a sudden, Makumita enemy, no problem. Chinje window imoya nditozvinototsungisa ende neto ready for that ndakatosungirwa nyaya idzodzo anditombo regret ndotofara kuti tovana vangu vachazoti baba vedu kana kuti sekuru vedu vakambosungirwa zvinhu izvi saka zvokuti munhu akambosungwa tinangana Jehovah mpenya anorarama. He lost support. If he had 2 million, this time is only left maybe with 1 million ignorant people. Vanoziva chaivo they are out of this. Sorry man, sorry, Nanabodo, Nagainda Netanga Zima Saga. I think I lost some of the recording, Papa, but we can carry on. Listen, Ndati Nini, Canadian Negangado, Ndati Nini. Tendai Bit is intelligent and in politics is marvelous, is a genius. Wiwa is intelligent and in politics is a genius. Yes. Madam Cooper is intelligent and in politics is a genius. Monzore is intelligent and in politics is a genius. Why have all those people become enemies of your struggle? I'm not going to every day. And one person is always correct. Why? Vakapo amari. Vakapo amari. Vakapengesa struggle. Vangautaza driver kudriver bus chakanaka kuti chima chinyatsoenda mberi. All right, Kulend. The problem is but you don't want your leader to account for questions. Apostle. Your quietness, Mr. President, your quietness is just killing us. Knowing that we have been working together, moving together, supporting you, heart and soul, but all of a sudden you just went quiet on everyone of us. Why can't you address us? Apostle. Ndikumbura kubvunza tituda kuita a progressive discussion inoenda kumberi. Ndikumbura kubvunza, the problems the people of Zimbabwe are facing right now, is it because of Nelson Chamisa or because of the Mnangagwa regime? Ngaringotangira pa Second Republic apa. Let's not go back. Both. How? Right. Ndokutanga nekuna president, the sitting president. Yes. He has come to a point where he is now having his own close confines because of the fear that is now getting. Let's read one blessed Gezaish. The fight blessed Gezaish, it's only because it has been made to spill onto the public domain, but that fight has always been there. Musakangan with the White City Stadium bombing, eliminator. Musakangan with the poisoning of Chiwenga. Those are not normal occurrences. Mutambo wemuZANU uya. Ndonaendesa namai mahofa. Mutambo wemuZANU uya. The very same person I that Emerson Rutineza iwewe. Grace Mugabe, Grace Gucci. Was she not yesterday aina president? Was she not together with the president?
those later politics. Don't show people that we are enemies, even if you don't like each other. Pretend, because enemies and friends are the same. So because issues are not being addressed, and I think from what I'm hearing from people's platform, that needs to be addressed to him, is the projects that you have prioritized. People are saying they haven't benefited the mass as much as you've got a broader vision to 2030, but they haven't benefited the mass because they haven't created enough jobs. Number two, the president wants to be told that you have got some people close to you like Wicknell who are doing things which I think are good but are bad for the nation. Because all of that needs to be expressed to him. That's me being fair and honest. Kuna opposition. Opposition. You cannot take people into the election box. Opposition itore. Why are you fooling people when you rightfully know that support your system? You haven't done anything to unlock the system. Why are you making masses to suffer? And then after that, after making them suffer and making yourself to gain, you keep quiet on them. Those are not both are to blame. But in another thing, sorry, Mike, I'm going to get battery. I think Papoga, my tender kure. I said the problems that we are facing, we as Zimbabweans, right now we don't have electricity, we don't have water, we don't have mabasa, we don't have zvikwanisiro zvakawanda migwagwa mvura isikubuda pamatepi. Who to blame? Vamnangagwa or Nelson Chamisa? Ndati boss. But how do you blame Chamisa? He's not even in power. After the 2018 elections, Amnangagwa was at any time we were in office. After the 2018 elections, Paitika Zakaitika Maro Ginja, Zania Torachu, immediately my winner. President requested for all the president's grievances to come for Poland. Every other losing candidate, whether they had 0 votes or 1 vote, they went. It's only Chamisa who did not go because of pride. He was I'm inviting all grieving presidential candidates that are contested in 2018 elections. And the core was not supposed to come from a player, was supposed to come from SEC or an independent player. Saka Chamisa was wise to refuse that. There were 23 candidates for the presidential position. There were 2. And then what project is candidates for the presidential position. But their votes were never going to account even for 1%. So obvious, we know it's only 2 players that were going head to head. Amnangagwa and Chamisa. Chamisa go. Why can't you follow in the path of Morgan Tsvangirai? He went and he bargained, and from 2008, 2013, because Morgan Tsvangirai, besides knowing he humbled himself and he went for engagement. Why could Nelson Chamisa go? Personal gains. He's not doing this for the people, this guy. He wants personal gains. Why didn't he go 2019 and bargain with the right? Listen, that we are in a grieving president. I had numbers almost equivalent to your numbers. What I want is I want to be the 18th prime minister, and I also want to come in with my 5 ministers. More 5 ministers higher. Murati munakumbira remote ari yemuridzi TV. Azviitika ndonyadzo takaramba. Ngaoneka TV yacho. Ngaoneka TV yacho kana iri yake. Ngaoneka inga TV yakatona inga TV makazona kuti yake yakatwa nacho yabangu.
Aiwa, mugona tichi Apostle. Let me give you a simple and clear example that you can relate to. Dynamos iri kutamba neScotland FC anditika, and then Scotland yobva yanzi yapiwa pena isiri pena, yobva yawina anditika. Problem yaitika ndiref apa pena isiri pena. Vasatonzi aiwa Scotland yaita sei yawina, Dynamos yadyiwa. Scotland yozoenda kuti kuDynamos yoti Dynamos muri kuti makadyiwa, chiuya titaurirane. It doesn't make sense kuti Dynamos iende. No, it does. Vanotaurirana chii? Vanotaurirana chii? Because my players zvaenda papublic domain kuti yes takapuwa pena tikagoesa tikawina neyanga isiri pena, but tiri kuti uyai titaurirane. Either we will talk for a rematch or we will say we will put conditions for the next match in black and white. Those zvinoitwa izvozvo. Remember, these are players, and that's why tine zifa inoongorora inoisa marefu nechi. The same applies with God Zeki. Zeki ndo bato racho ramutaura kuti it's part of joke. It's ZANU-PF project. Kulet ambodibvunza akati makadanwa naMwari here inini. Ndakazvinyora one inzwa dzoke and Facebook pangu ndakazvinyora before election kuti Mnangagwa is going zviri kuitika. In the ballot you win, but final result Mnangagwa will win and it will be inaugurated. Vakati unopenga waita sei ndo zvangoitika ndo zviripo. Hapana akazobhuya akati sorry. Saka chinoitika ndechekuti certain things unozviona kuti apa zvinobuda zvakadai apa. But kuti zvipinduke kudai zvapanda kunzwai. But problem yenyu but maprofesi nenya musati mambona vanhu vachita mufiro webenzi rewo. Number 2 ndinoona kuti munomuprotecta Sterek. Hamudi kuti abatwe. Ndo problem yenyu ofini. Aiwa chamisana wingi dinga to be put to account. You were saying something, Kulend? Katika Mnangagwa project cha Msoteri, but Mnangagwa no project wanando fama mazi bodyguard hopo ne mazi motorcade chichi zvakawandisa. Ndori ngirikini vanhu vaya vakatowandisa kuto project. But apa murikuona kuti apa musati mapindura mubvunzo wangu ndimbori ipapo, ngatidzokei. Tati who is to blame kushayikwa kwemagetsi, kwemvura, kushayikwa kwemabasa, mugwagwa isiri kugadzirwa, neku high rate of corruption iri kuitika. Chamisa or Mnangagwa. Do you know right now President Mnangagwa can order Wikile to be arrested and anoswera asungwa? Mira, ndona kupa a neutral view. I know inogona kutadza ukufadza imimi nemasupporter acho ese. Ndogona kutaura kuti number 1 Chamisa is to blame, and I'll tell you why. Because he's supposed to be the opposition party that's supposed to be doing the checks and balances, but he's non-existent. Okay, because he was too proud in 2019 for him to be engaged so that he gives them the checks and balances. Ipapo tababata, Chamisa is to blame anditika. He's out of picture. Let's say Chamisa is dead. Atomborimo politics is acho. What is ZANU-PF doing right now? Chatruguti atisqua blame. What are they doing? Atina magetsi, vanhu vari murima izvozvo as we speak. Hakuna mvura iri kubuda patepi. Masuweji ari kurana. Murikuona zviri kuitika here? Murikuona zviri kuitika here? I'm not here to defend ZANU-PF. I'm here to enlighten you zvamurikuona kunge muchibvunzawo futi inini. But ndikataura munomanya kuti ari kusapota ZANU-PF, ari kudefenda president. No, because inini munoda kuti taurai nezvaMnangagwa, musataure nezvaleader wedu. Ndopa muri kuita problem ipapo. Isusu we want to go to root of the problem because ZANU-PF has been in power for the past 45+ years. And right now tinema industry kuchitungwiza aimborana tirafana tienda kuchikoro akavhara, kwaigadzirwa mukaka, kwaigadzirwa magumbezi, vanhu vachimukira vachifamba vachienda kukoni kwakwe vachienda kubasa. Enge zvakusisina akavhara ese. Last year makaona mashopu aivhara. So we blame Chamisa papi papapa. Right now, do you know Mnangagwa can order kuti Mtuli Ncube iwewe you must be investigated. Mari kufamba say Mari yakadai you must be arrested. Anoswera asungwa. Chivaya anoswera asungwa. Nevanhu vese vari kurapwa anoswera vasungwa because he's got power. He's in charge. But Chamisa is haana voice. Yes. Ndoda kukubvunza.
because zviri kuitika because hapana ari kuisa anonzi machecks and balances. Saka nini apostle munotaura kuti mumba menyu mimi munotaura kuti mumba menyu mimi pakashaya munhu anokubvunza yekuti hamusati mabhadhara hendi kana kuti hamuna kugadzira bhaubhu here, hamugadziri here bhaubhu, muchinoona kuti bhaubhu mumba menyu rakatsva, hapana munhu ari kuita machecks and balance ekuti global renyu apostle ane 2 months hausati wambopinda mimba isina kana bhaubhu wonzwa ora chingobatidza kana tsvage kana kenduru kana ngongobatidza angatirare vatoripo vanhu vanopfungwa idzodzo. Zvimwe zvinhu unogadziriswa nekuchallenjwa. Saka uri kuona kule ndi kuti hapana kwatiri kuenda nevanhu veZANU-PF. Vanoramba kuchallenjwa kwacho, vanoramba kuuya kumaplatforms edu, vanoramba kuita zvinhu chaizvo. Do you know that right now apostle people in ZANU-PF platform kwenyu because you are one-sided. Be neutral. Mukaita neutral, let me tell you, I promise you 100%. Vamunenge muchida munondiudza, I will try and reach out to them and I platform up. Mundotaura nevakomana. Ibasa racho iroro. Kwete ndiri munhu weZANU aiwa but paripo kuti unopushira kamana chinoenda paplatform apa. Mumbonzwawo zvakadai izvi. Muchitaura muchipawo pfungwa dzenyu. You will never know what will come up with them. Both politics airanwe nemunhu one. Ini ndichandokuudza ndechekuti vanhu ivava vanotosvika kuuya because hativabvunze kuti unofarira wingidi here. Tinovabvunza ma-right questions. Yeah, but my right questions acho ka ndosaka munizwa ndichiti prove to be neutral. If you prove to be neutral and how to say struggle yenyu, tisilombodaro rambai mine struggle yenyu, be biased towards your struggle but show a bit of neutrality. Kwete kuita zvinoita kuria ndinoita pamosvika pana patangana kurona kuti kana kusati ipapo pasinayo pasina because mukona apostle, let's be honest to one another here. Let's be honest to one another. We can laugh, we can joke about certain things here, but people are struggling and people are suffering, apostle. And the chosen few. Most of the industries, they are not benefiting the local Zimbabweans. How can that be rectified? And how can we control most of the business so that they are run by Zimbabweans? In personally, I for one, I'm totally against that, and I'll tell you why. Wicknell, what he should have done by now, city on the Wicknell. Kana kune town inozi Wicknell, kana kune ma business center anonzi Wicknell, kana aruda usay wakaenda mwana business center anonzi say Wicknell, rather than just him issuing money. I'm totally against that. Aiwa chimbonzwa ndona nati imini tikadefenda certain things ka munova matikanda kwakadaro. Aiwa isusu tiri kuti mirai vakomana be neutral, because a person like Wicknell, you should be inviting him onto your platforms. Muchinzwa kuti akumbotiwo chii inini uya handitomboda kana kumuona paplatform pangu ya chinzwa manje. Aiwa inzwa iwe unogona kuti kumuona paplatform pako, but to be honest inzwa me to be honest 100%, what is doing, no one can stop him from doing that, but what is not realizing, he is actually making it bad for the sitting president. He is one of those people who has actually brought challenges to the sitting president. Here's that guy Wicknell, because of his actions. And I have proof. I can stand in court and testify about documents. Hey, I can testify. I'm totally against what is doing about giving people. He's supposed to build maybe a center. My shopping center, my shopping center, which employ man. Things are being done yet, I think. But in why nekubira kurunzwa kuti Zimbabwe ngadai yavhara madhova komana ngatimbotaurira nechokwadi.
Let me read you this joke here iri panapa yandaona iyi. Ndikuratidze kuti zvasvika papi zvinhu zvacho. Zvikanzi if you put the ZANU-PF government in charge of the Sahara Desert, in 5 years there would be a shortage of sand. Ndokuba kurikuita vakomana. So we don't need to support them. Varikuba vakomana zvisingaite ende hakusi kunyepa. Ichokwadi ende iwe muZANU-PF macho pane vamwe vari kutadza kuba ndo vari kuita noise. Vari kutonetsa kuti hatachaonawo mukana wekuba. Saka let's have a discussion yekuti tikazogara pasi of course taitsana naro. It's not about kuti ndiana azowina ndiana uya nemafacts, but we want something chekuti tikazogara pasi so takuteerera one day toti guys dai pasina conversation yatakaita naApostle Makore iyi. Look, government yedu yakazoteerera ikazochinjawo ABCD. Takutaurawo zvinhu zvichienda kumberi. Inzwa manje. Zvawataura zviri right. Inini ndiri kuti why can't you make your platforms neutral and then invite these people? Then at the very same time, you should be able to reach out to them. Iko kuZimbabwe ikoko muchiona pindai mumaministries, pindai muchiona ma-executive secretaries ema-ministries ya. Zvese zvinotaurwa through those people. Hapana asiri reachable. Munhu wese ane phone. Vana munozara vanoganza sei? Hasiwaziya Apostle. Ndakatongona kuti pakanzi DJ vakatongona kuti DJ Holly mumessage inenge yatonyaya hombe. Titori mhandu dzestate isusu titori varakashi. Vanokuona as if you are enemies of the state because of the way you guys are approaching things. Aiyo kaPostle indakaita video musuno ndikataura kuti Trababulus yakanaka tinotenda basa rakarohwa, but tiri kuchema kuti hakuna magetsi, hakuna mvura, vana havasi kuenda kubasa. Tiitirewo plan ikuru. Handisi kuti ndaita neutral. Trababulus wogumira ipapo. Then wozoita the next video. Ndenda kuti ndakapuwa mari. Ndenda kuti ndakapuwa mari ndakapuwa mari. Quotation yekutanga yaita 44 million vautanga kuti nyebera. Zvacho pakachete chanaka chakanaka kuZimbabwe pane patobiwa mari. Patozoi pane munhu apfuma. Yakavakwa zvakanaka but pakabiwa mari futi. And do you know pane kumuti tanzi kwakavakwa pasati ipapo. Who is supposed to be doing my checks and balances? Ma-auditors ezano. Aiwa, ndo nyaya dzinotaurwa mupali manje edzo. Pamunozwa kuti muparliament paya. But in parliament right now hakuna opposition. Kuna zvakadai. Ndo vakapa quotation yemari yakati ava vakadai so ndo ranga riri basa raTemba muliswa manje iroro. Ndo zvaaigona sabhuku manje izvozvo. Akabvisirwe chida akatodzoka nanhasi ndogona musapota ngaadzokere ipapo zvitori nani. Pane mumwe akaiswa rinenge gatyawo zvaro dzungairwa rakaiswa ipapo riri kuitei. Ani mwana watsvangirai? Dzungairwa rera ngaabve ipapo ana kana chaari kumboita. Pana zvizikanwa because ataura paplatform yaOla. Aiwa, aiwa kwere platform yaOla. Chii chaari kuita ichocho hapana katisi kumuona kati because unofanira kuti ukabva mumwe munhu anga ari bhokawo panzvimbo wochiratidza kuti uri kuitawo something kwete kutanga uri ngonzwa uri ngotengwawo futi zvingonzwikino tikwadza neBP soshuwa isizvona. Ngatitaure chokwadi, Norton was developing better in a subbook than munhu apo, but because of peer pressure vanhu vakasvika pakubvisa munhu aitaura vane munhu auzoona kuti saka aikona kungomhanya kuchinja munhu wese start to prove yourself kuti inini I'm worth it, look at what I can do, look at what I can offer, not just kungoti uda kungove a minister for the sake of being a minister. No, urikona makatorerwa vese maminister, and one of the ministers ndakamona akutaura ndakabvizwa nemunin'ina waChamisa anachamisa anhu vati zvavaindita mupati, but ndo pati yakakupinza ipapapo. Why were you not saying it before you were in parliament? Inzara yevanhu vari kumhanya navo vakatengwa ndosaka ndokutaura kuti isusu inini kana ndakuzopinda inini ndichatsvaga mari yangu for the next 2-3 years pari kusvikana 2028 tetane bhegi rekuchitengawo vamwe vanhu ikokoko ndo zviri kutongodiwa inini
All right, let me ask you guys on a very serious note. Very, very serious note. And what I say, God knows I'm promising you honest. I'm not buying you. But in the good thing in itaima platform any neutral. Mutasi a struggle yenyu, but make sure your platforms are neutral. Then definitely one or two foundations, I'll push them to back you up. So that my platforms they become your businesses, and then you discuss things openly without denigrating one person or supporting another. Kana mkiroa vese, kana mkisapota vese, mkiona kumasaidi kwese. Mukadaro, so definitely there will be a foundation behind you. Takudzokera paipa mambo taura kuti Nelson Chamisa as opposition as kuopoza parikuda anoisa ma checks and balance. Isusu tikanongota izvozvo manje anagamba akwe anamukoma Simba nanahope vanorasa muswe. Saka tikaramba tiri kwatiri ikoko vandozati ndikaita ichapa nayo vachangono broadcaster kuvanhu 2 million wavo kana 3 million. Saka tofanira kuramba tiri ikoko. Aiwa, isusu tisi opposition. Exactly, ndo kwatiri ikoko. Aizobata munhu wese. Isusu tobata munhu wese. Isusu nobhondodza kwese. Iwewe kana nozi kulezi iwewe uzatobata munhu wese. Asatambokunzwa kutaura zvachamisa iwe. Aiwa, asaka makatanga kundizama manje bvunzai sana hula. I was the first person inini ndichitotaura nyaya Chamisa nchiti why azodai adai madhezi acho nyaya dzacho takatozotaura tikati apa pabhaizika Mr President apa zvinhu zvakaitwa zvifanira kunge zvichiitika izvi takatotaura zvinhu zvese izvo. But nyaya hatirambe tichizotaura zvemunhu wekuti ataura kuti iye atora nhirikini sabbatical nhirikini ambomira kuita politics hatirambe takuzongoramba tingoti teki tichihirikirina tototaura kuti apabhaizika. Ndoda kumbokubvunzai something out of interest. Nelson Chamisa ari papa handitika kuti akutanga pati yake. Then vamwe vese vakabudiswa ava tendai biti Madam Kupe wiwa nani vese ava nana Monzori vogara pasi vobva Hwende vogara pasi votakomana ngatibatanei. Let's clear our differences and let's form a party. Saka pane tuma party. Ine vanhu vakabudiswa vese vamaiti vakatengesa struggle neuyo wamuri kuti ndiye muridzi westruggle munoenda kupi inini? Tinongoenda kune party iri kuti pasi neZANU-PF. Aiwa, dziri tu dzese dziri kuti pasi neZANU-PF, but imini munoenda kupati ipi? Because hamuda kuya, hamudi kuenda kuZANU, munoenda kupati ipi? Yachamisa here kana kuti ava vabvumirana takumana takakanganisa zvataita zvezva. Let's respect each other. Let's build a party inodrive vanhu ichienda kumberi. Where do you think most people will go? Where do you think most people will go? Aurarinda una Chamisa, bosa Chamisa wanomuda. Mukuda epesende ka. Ani mukona. Adari vanhu. Dati vanhu. Chamisa is popular but not powerful. Monzora has proved that is powerful than Chamisa. Shabangu has proved that is powerful than Chamisa. This VC say yeah, because akatengwa neZANU-PF. Akatengwa. Vanesa vakatengwa wewe. Mukona. Vakatengwa atiswera haizo nyezo zatidi kuswera tichitaura idzo zviri pachena. Vageza vakabudira public domain vakataura kuti we know kuti Shabangu was Emerson's project. Saka iyo yangatisane nayo iyoyo. Exactly. Inzwaka zvese zvinoitwa akunzi somebody's project kutaura kwese haana kutanga ari project but akaonekwa loophole yeselfishness kubva apenetretwa neipapo akaonekwa kuti ane nzara. Aiwa do you know Shabangu akataura naniko I still remember the name. Vanhu tu vakatanga nyaya iyoyo aivangotangwa vanhu vakawanda kanyaya vanhu tu vakatanga nyaya iyoyo kubva vaudzwa loophole kubva vashandisa loophole vachaputika kubva vatanga kubekwa up. Obvious if opposition is being destroyed the ruling party will be happy. Those ones that kupara the opposition, no one wants opposition. But one thing that I will tell you one thing that I will tell you ndechekuti kubva kuna Douglas Monzora
paairwisa Nelson Chamisa akatora Harvest House chainaka kwake aidiwa neZanu PF achibvutirwa I think ndemaikupe pawakazorovana kunhingirikini uko kuhotera uko parohwa munhu mbama abva ipapo komicho ajoina vachazobva energy chakuna chabangu Zanu PF kana usina kungwara kana usingaizive ngavachiteerera zvandava kutaura ezvinezvi panapa. Zanu PF inokupa mari yokushandisa panguva yaoda kukushandisa kana vapedza newe vanenge vakuziva kuti une 5 mhosva dzako dzauri corrupt ukangoda kusumudza musoro chete ombati wakanganwa here. Look at Moses Mpofu and Mike Chimombe na Moses Mpofu kwavari ezvinoizvi. Saka izvi vakomana munogona kudzinjika mari idzi muri ma-MP muchitengerwa mota muchiita sei but hakuna chisingapere pasi pezuva. Mai Mugabe vaitaura kuti hanzi Mugabe uru ari pawheelchair from behind the grave achiita sei. Idi can route 2030 but his time will come achabva and achapa mhanya zviri legendary zvaitaurwa nani naComrade Nyoka Yamabhunu. I think ndokuti nyaya yedu ipere kana kuti iwane kuzorora because komana ngatisanyepera nayo vanhu vari kuita zvavari kuita but one day vachachema ma-MPs aya ndikukutaurira and mark my words and this recording will be online. Right, let me tell you something. Do you know why people are backing the M31 movement and why people are so hopeful about it? It's because power. It's because power. And I said there's a lot that's happening behind the scenes. I can tell you that 1,000,000%. I said mfundisi wako kule ndauya netumwe tumakuwa asati yaparara kuna aisati yaparara but vazviona kuti vashekwa. Ndakataura last broadcasting yavo yakakatwa because vanga vasvikirwa pavari chaipo. But inini hangu kusangotaura but dzimwe nyaya ndechitoziva zvangu but ndinozongonyarara. Dzimwe beta kunyarara because munodiscourage vanhu. Remember mune following. Let's not undermine that. You guys have got following. But that following tangai kuidzidzisa chokwadi nekuitaura chokwadi kwete kuvataura kuti tomorrow is gone. Who mukutamba ini aya mastatement mastatement agamba ako iyayo gamba ako anobvisa Mugabe anobvisa Mnangagwa ka 5 per week kana kuti ka 5 pamwedzi. Mamwe mazita asina kuataura panapa. Mamwe mazita akasanani ina ndamunhu wandosvika ka indotaura munhu wese ndosanda kudzana hope wenana Mukoma Simba. Ana rumba tichataura vapuhwa mari nana akasukuera tinakana basa nawa atozviziva tinovaziva kana yakomana ndosaka tataura kuti isusu tikatokwenda neutral zvadhakwa. Ukaita neutral unotaura chokwadi unochikabhondora munhu. Aiwa. Aya machana yanenge akaenda kuvanhu vasiri vaya. Ndakuita ndine ndikutaurei. Zvimwe tikataura zvedu but Zanu PF tinomboishungurudza vanotozviziva. Kujongwe vanotozviziva kuti tanga nekulaika vari kutozviziva izvo pakatoipa kuti pazvatobhondoka. And unoziva chii kule iwewe kule ndakuti handitombokufollowe kana ka1 but for some reason unoongoramba uchiapia pamusoro handizoti sei channel yako ichiya pamusoro pachannel wese pane ndichiona zvinhu ndaona kaslogan ngandoti uyu mufana uyu yakamboita sei kumufana uyu engine search optimization ndozvati kutaura kuti tikapinda mugovernment umu tinochinja zvinhu zvausingade kuona unoramba uchizoona online. Panewo mutactic usingazivikanwa naminista wenyu anonzi uyu Mavetera hatomboziva kuti zvinofamba sei tomuudza kuti engine search optimization inoitwa sei. Hazviziva chimbonzwai
inini hangu chikumbiro chenyuka tingarambe tichitaura kusvika mangwana, but what I'm actually asking you guys to do, I know you would say you're a professional, which is good by your side and by your standard. I don't dismiss that, but what I'm trying to say is try to make your platforms neutral, although many side but try to make your platform neutral so that when you are reporting some of these things, reach out to those players. In politics, like platform paying confident enough to know right, but they will also give me an opportunity to explain one or two things. Chimbo sacrifice yaka munhu wanoeza no PF mombotikandira timbodila naye kana supporter zvavo kana supporter zvavo imi munotoda temba muliswa imi tipei sabhuku titaure nawe isusu but sabhuku wazendowezano ndikuvapekera message ndikutokupromisa pamberi paMwari ndikuvapekera message kuti sabhuku chimboweaapana kule sabhuku towada here ndanyanyatsoda munhu wezanu chaichaimadona sabhuku pane zvinhu zvakawanda zvokuti vakamutofaita kuti tiona saka toti mboneka certain respect kana mdara chinos munhu kuti tofanira kuappreciate zvakawanda zvakaita kana mdara chinos amutsvangu handizive hangu. I don't know whether you channels or not, or how confident or comfortable you will become on your channels, but not after what I promised over our country message. Mtsvangu hatisukumuda mtsvangu tirikuda tipeka nandingirikini tatenda mavetera twapana twechidiki twasho toto tikuzvita tiri kufunga monyasa wabvunza vari kutsvagei kuzanu PF vari kuwanei chaizvo zvavari kuwana pamwe wangatiwonesewo handi muri kutoona kwamurikuda kunobvunza hamsi constructive muri kumhanya kuti mupana and you are not believing kuti mupana anofanira kunge ari kuzanu PF achiitei ipapo achiitei arikuitei kupati yechembere imimi muri vapana imimi inzwai imimi muri vapana imimi muri kuopposition yezanu PF kuri kuitwei ikoko kwamuri tipei structure yamuri kufollow. Do you know right now murandi kutaura chokwadi right now hamuna party yamuri kuteera aiwa tina isu hatite zvemapati isitomira nevanhu izwa vanhu vari kuda pati tivaudzai pati yekuteera makabatana nevanhu muri kuyi ndosaka ndakuudzai kuti 2028 mirai muone isusu tiripo paballot paper ipapo ngopinda haisi totopinda manje muri kugara South Africa kaini aiwa vakomana mwari watinonamata uyu ndimwari mukuru uyu muchaona kazvenyu zviroitika vamera kuchamhanyo zviri legendary ndasekazva chimbonzwai pane vamwe vanhu vakashungurudzwa ezvinezvika mira ndinambokutaurirai why I get so disturbed nequietness yachamisa vanhu vanoti kuti aiwa hamuna kutaura zvaari kuita nekuita no that is very wrong. Pane umwe mudhara akamborohwa so anonzi madzibaba weshanduko munhu yakarohwa uya ipapo ndopanzwisisa achibonzwai imi makaona shamu dzakadhinda ini ndakaona vhidhiyo achirikitwa ndakaona vhidhiyo yamusina kuona imini achirikitwa akarohwa munhu uya achirohwa nevanhu vezanu nepolisi yezanu nemapurisa ezanu nemastate agents ezanu chimbonzwai the point I'm trying to drive munhu uya akarohwa kudaro so then somebody goes quiet and doesn't address people. Murikuona obsession yamuna yena advocate Nelson Chamisa Apostle ndo yatina yona Mnangagwa iwe opposition ichimbonzwai inini murikuti opposition no inini I think between you guys and me I'm the one who's speaking for the people than you guys. Avite. You are speaking from Mnangagwa. No. I'm speaking for the people because how can you take people to war? You are defeated. You go Onyarara. And this is what's our next step. In a strategy. That's wisdom. Action speak louder than words. Bishop Nyamakanga wewe. Ana Bishop Nyamakanga vakagara mujeri. Muzane zvekutamba imi. Apostle. Inzwenda.
There's no prize for the struggle. Say something. Ndakambozwa mushaya mchiti vapana like ana Cookman muchiti vakanigirikina vakanzona sei vatone manigirikine kuti vakashanda vakadidi havana chavakawana nditi Chamisa wacho haatorino chakatowanda tora zvima projects akatozwa itori loss. There's no prize for the struggle. Alright. Chimbomira kuna mwakatofa havana chavakawana. Ndoda kukubvunza iwewe watiwo Chamisa hana chaakawana ndoza uri kutaura kaiwewe koindikakudza ndikuzatani chaakawana tetado tochiziva tudze exactly saka ipapo tsigai Chamisa will not fight pana kuda tagwire azviite ndozvakaitira kutambira mari nekuseri chinyarara iyeyo atari kuitaura futi saka mandotaura saka Chamisa akapuwa mari natagwire isina umboho. How can you fight your master? You use people and now you can't fight your master and you're promising people another. Don't do that. He must not do that. I'm being very honest before God. I just put up and isusu mukunza matauriro amuri kuita apostle aya ma-emotions amuri kuita kuti Chamisa ari kukwadzisa vanhu mukangoflipa coin iroro same coin iroro ka tisu tiri kuseri kunoku tiri kutarisa kusaidi kuna Mnangagwa achiti Mnangagwa ari kukwadzisa vanhu saka muri kuona saka ngatichinzwana naye and let's find the common ground. Panofanira kuita vanhu vanoita ma-checks and balances. And the people who are supposed to have my checks and balances are held by one person who keeps giving them hope when they are not going anywhere. Yet you are keeping out your soldiers. Vamakafamba navo anatenda iditi anawiwa ana madam Kupe. Why are you keeping people out? Those are the soldiers of your struggle. I've never been a part of that, but those are soldiers of your struggle. Somebody has to answer as to why he keeps kicking people out. Vanenge compromised. Asiri compromised ndiani? Ndini nakuland. Andi maona kuti kana iye wacha munomtaura. Aiwa, ndikuti indotaura zvandoziya kana taure kwanisina kuswera. Because mukona right now I'm feeling comfortable ndokwanisa kubata phone. Ndofonera Kuland unoti Kuland apostle want to do this kind of let's have a conversation na apostle and then ano agree. But tikafamba down the lane akaona vamwe vanhu vandakunza pa platform vari dubious somehow. He's got a right to say that I'm cancelling DJ Holly because his character nevanhu vakutamba nawo. Those zvinongoitika futi ndosaka tidzokera kunyaya yaGamba akwe. A lot of people they've been on Gamba Akwe's platform but they seen kuti mafambiro atafeswe nevanhu vari kudhila nawo ka asibo and they pull out. Same applies ku ZANU-PF futi. People want to warn kuti zviri kuitika zvakadhakwa and vanobva vaita sekuenda kuopposition. Ndo zvakaitika futi naChamisa akazoona kuti vakomana puwa mara vakomana tambira mara uyo akuita mukonyo uyo akudai so and vashandisa wisdom and then he pull out. So tine mweya yatakapiwa naMwari yekunzvera yekuona kuti okay apa apostle arikutaura zvinhu zvine wisdom apa but apa apostle apa arikushandisa bias apa aiwa ipropaganda. Let me tell you something. Ndakanyora paFacebook yangu inini ndikutaurire haina ma likes but inenge ine ma views are serious. Yes. Ndakanyora inini ndikati Tenda Ibiti is not going to be a part of you, is going to sell that struggle. What did Jesus Chamisa do? Azvona akuenda akuti kana vanhu vese vangatengese struggle but kwete Tenda Ibiti. Akazomboya akatisora pose. Akazomboya akatisori. Hazvinganiko zvatakataura zveZANU-PF zvavasina kumboti tisori. Takapwanyirwa dzimba uko tikarara panze. Takapwanyirwa dzimba tikarara panze. Yakazomboya ZANU-PF ichiti sori vanhu. Matakishop edu akapwanywa. Havana kumboya achiti sori. Mazinzwa vamwe vese ngati mondaisoka kodzoka kuti aza DJ Holly hatina kuzviona zvaKuland hatina kuzviona madzibaba weshanduko imba yake haina nguva zvinezvi yakabva kupiswa apa akarohwa shamhu dzinenge dzaJesu pamuchinjikwa dzinorwadza. Imba yake yakapiswa nani? NeZANU-PF. Andinoti vapindure vega yakapiswa nani? Muponerei mubvunze.
because mimi mukutaura kanyeza mutongobvunza munhu sei kutaura nemi muri panapa. Hapana ndekuti mundibvunza because zviri papublic domain. And we know kuti ZANU-PF people, and we can prove that kuti ZANU-PF people. Mutangomhanya kuti ZANU-PF, mutangomhanya. ZANU-PF haina mbonaka manakiro amuri kufunga kuti yakaita Apostle. Aiwa, chimboteererai kani, chimboteerera. Inini ndati handisi kutaura kuti ndati zvinhu zvese zvandiri kutaura zviri papublic domain. Ari kufira ani iye madzibaba weshanduko? Ari kufira ani? Because waari kufira Zimbabwe akanyarara. A better Zimbabwe. A better Zimbabwe is going to be a better Zimbabwe is going to have somebody to lead you into a better Zimbabwe. Who is leading you into a better Zimbabwe? Ndoba tukutaura ipapo kuti kana pasina munhu isusu taakuchiuya isusu tosumuka isusu. Handiti mazvionaka. Saka inini kandiri kutaura a time certain noise ka aibatsire. Now start to put things such. Isai platform yenyu neutral. Motanga mobvunza varipo vacho kuti vakomana. Naye Honorable Nick Mangwana chimboyai panapa. For the first time, thank you for coming onto our platforms. Isusu we have been running with opposition because sevana veZimbabwe tikuona kuti zvinhu asi kufamba pakati. How best can you help us kuti zvinhu zvifambe pamberi, and if possible how best can our ideas be bought with the ruling party because taida kuibvisa takatadza, so how best can we work together muchititeererawo aiwa nemanyepera Nick Mangwana obvunza paplatform utatira kudzwa zvinhu zvine musoro nemanyepera ake ndozvakaenda totaura izvozvo saganda yese ripapa nevarakashi inogadzirwa naNick Mangwana. Isusu toita neutral ndiani anozokrasha propaganda iyoyo ndozvatiri kuramba ndozvamboramba panyepa ndiani anozozviita. hatina kuti rasai side renyu tati be neutral. Urikuona ora ndikuti nzembo kana kuti apa hazina chekuita nekurasa side apa. Apa hazina chekuita neside zvokutaura kuti apa manyepa apa zvokutaura zvekuti vakadownloada mapicture edu Birmingham vakupatona panatoona mukungu mugwana nani vese vari kuposta interchange yekuBirmingham instead yekuposta interchange chakavakwa apa. Saka totaura kuti this is propaganda. Ona ipost yacho chaiyo original post iyo kuBirmingham kumazoona here ndiani achazviita izvozvo, but vakaramba vakanyararirwa vachiita izvozvo vakatosiyiwa kana vanhu veZimbabwe mpedza vachinyeberwa because kunongo munhu kuti ari kana kugokwe kana kubhinga uko haana access yeinternet akangosangana neivavo zvongoramba vachingobvumirana neizvozvo zvaangozvigara nedata rekunga angohotspot ko obva atobvuma ndo zvaita interchange. Isu tabuda kati papo kuti aiwa ngavanyebere kuZBC kwete kunyebera maZimbabweans vane access yekutenga data tovaudza chokwadi kuti panyepwa. Naikule the same thing zvataura izvozvo. Why can't you take the opportunity to reach out to him ochiti right honorable ndikudai paplatform pangu auye auye kana tinawo madms ake isusu auye ari too stubborn ari too pompous infesua is full of himself infesua anouya inga akataura baibai akati at times I'll be joking with people inga akatodaro one aiwa you don't joke nezvinhu zvakadaro ka ende tinoziva ndiwo permanent secretary ende tinotarisira kuti zvawataura zvese ka tinenge tichifanirwa kuzvitenga kuzvibhilivha but iyo kana kuita majokes nehendo iyoyo ka we know kuti it's personal hendo but hakuna zvinhu zvakadaro. And you know what holi panyaya yaNick Mangwana unozati hatombotora zvinhu kuZimbabwe serious vana vake family yake inogara kupa itombogara kuZimbabwe ari kutokusango pokuti akangoya kuhasela akangoya kunopa chete kongo iye mhuri yake itogara kwakanaka kudinda saka anokutaura zvaanoda kuZimbabwe achinyeba ndosaka achiti ndoya achijoka nevanhu because unoona munhu ari kuziva kuti munhu ari kumbari ari kurumwa netsikidzi ari kuratidza kurara ka haufa ukaita zvimajokisi zvakadaro zvaanoita haujoke nezvinhu zvakadaro haujoke nelife zone. Saka inini nyaya yangu ndikuti if possible itai kuti ka as much as mine side zenyu try to be a bit neutral so that mukwanise kutaura nevanhu vacho opposition because platform yenyu ka is not kind enough for opposition. It's not accommodating opposition. It's not accommodating the ruling party.
because the ruling party is doing nothing for the people. Saka isusu the moment yatangopa ZANU-PF mukana mouthpiece kuti vauye vazotaura kuti takazopa mayouth mari yakati, tinoda mayouth acho and toona maprojects acho kunzi vakapiwa mari 10 hour maproject akaitwa akamira so, because right now taneta nemari kunzi presidential youth fund inongouya, hakuna kana muyouth wanafana edu kumaraini kwanongochema kuti mudhara zvinhu zvakaoma, mudhara zvinhu zvakaoma zvopomachakaire naumwake votodya ndorega vanoonekera futi kumayouth acho zvimwe zvacho zvinenge zvine zvitino mwe kuti unotazana uyu unopenga here ukudhivenda chiita zvicha zvepo. Alright, ngatimbodaiso. If possible, but let's do this. Inini kana paine munhu wamuda kutaura naye muri kurinzwisisa nditumire message chero it can't be chero because you have got to have an agenda yamuda kutaura nezvayo handitika toziva kuti hamuda kutaura nezvakati monanga kumunhu wacho, then I will try and speak to that person kuti muenda paplatform iyi, make sure you are kind to each other. Ndofunga ndo zvinobatsira, ngatitangira ipapo. Let's have a kana ZBC iri kuramba, why can't you be the pioneers of that, so you go down in history and on record kuti ndima kazvitanga? Why can't you do that? Zvishande aiwa zveneutral vanhu vari zveneutral ngatimbomira kumura propaganda. It's not neutral. Don't you have questions that you want to ask Honorable Nick Mangwana? Zawandisa. Exactly. So he's like, a why uchinyepa? Why would you brainwash an apostle? Why would you believe this on one man? Uyumpana. Why uchinyepa? Numbers akaenda kubenzi pampana uyu. Aiwa, muri kuona kuti vanhu vakatoona chinhu vakabelieve kuti chinhu ichi chine musoro ichi. Let's subscribe to this gospel. No gospel ratoda kufamba naro. Chimboona muri kuona zvinoitika here? Chandinoona inini nevanhu veopposition party yeZANU-PF, they don't want anybody who says anything from within their party. Kana within their struggle. Ndakamboramba ndichifollowa so kuma ndamboona uyu 0.5 studio DJ Wally. Akada kungotaura zva comrade Geza akanzwa tengesa struggle. But the questions that you are asking are genuine. So it's like our people have become so repellent to wanting to know the truth. Why would you leave us in that darkness? We are okay. So you might be crying for people who are okay with their situation. In the apostle. Followers edu apa tinoona kasiyana siyana ende tinotovanzwisisa nezvavari. Kune vamwe vakutoti magarden boy, vamwewo madoctor, vamwe maapostle semi-walk, vamwewo machinchi. Saka asi zvese zvokuti munhu akadhingirira pari kutaurwa zvinhu zvinodhingirira asi zvese zvokuti tinongoteerera vanhu vaya vachitaura vachiti hwe watengwa waita kuna anagudza mudungwe kamupolitics kotoita varakashi futi vakatotengerwa mafoni kuti vaya vachikomenda saizvozvo saka vanokutsvaka pekukubatira every day. Saka unoona zvinoitika. Saka kuti iwe uwane following ka unobva wangoti Chamisa launching a party next week, vanhu vanouya paplatform pako vanouya vakadaiso hobo because vari kuda kunyeperwa, havasi kuda kunzwa chokwadi. Apa ndozvaanenge ataura kakuti kana udaonesana nevanhu, kana udaonesana nezisame people vakuti ukati Chamisa ri form a party next week vanouya vachimhanya hobo waisa comment yekuti isn't it high time our former president for the people zvamunoita zviya accounts for what went wrong and why he went quiet. To me, that's a genuine question. Kana nyaya yekugukura hundi isati yaadreswa ka hatingamboadrese nyaya dzanezvo. Kana nyaya yekugukura hundi isati yaadreswa ka hatingatombotangire zvinhu zvamanje manje. Let's go kuma-roots. The president start honoring up for my mistakes ake and they tell us kuti taidza mari ari kupi.
totangira ipapo tienda kumberi. Chimbonzwai uko kwakadaroka handiwanzoda kutaura because ma-sensitive grounds. Yes. But the advantage that I have, inini mai vangu Ndebele origin, my father Shona origin, saka hapana kwokuti ndinonzori kusaidi kwakati handimuri kuzvinzwisisa. I think the narrative regarding Gugura Hundika needs to be enlightened to people. Yakazoita zvayo a tribalistic thing, but initially it wasn't a tribalistic thing. Inyaya yekuti ikutora a totally different day kuti titaure nezvayo kana muda kutaura nenyaya iyoyo. Because vanhu wobva havazvinzwisise. At times you see there's a lot of friction between the Ndebele people and Shona people. When we are meant to be one, I understand the pain that they went through. That's why I don't want to talk about it, because it's a sensitive issue. Yes. Unit Accord is there. Why was it signed? When people are still grieving, when people are still in things that haven't been addressed, those are questions that need to be cleared. And I feel that process, when it's gone through a healing process, a compensation process, because and did panopostwa chinhu wobvaona kuti comment iri kubva kumunhu ane Ndebele origin, comment iri kubva kumunhu ane Shona origin. I don't want that. I don't want tribalism to be a measure of our support for politics. We are one, but that there's issues that I still feel needs to be addressed. If I want to be honest. Yeah, but ipapo ndachikotaura hangu in passing. Ndachikotaura zvangu in passing kuti kana tichiti Chamisa ngaauye aite accountable for zvinhu zvaakaita recently, tinofanira kudzokawo futi tine mamwe ma-issues ari hanging kumashure. Hatina zvakawanda, hatina kudzokera kweto. Chikuti isusu Chamisa ngaauye explain what went wrong after the election, because people don't know and he does. Why can't he come or send for somebody to say Kanana Osalos? Why can't he send for them? Are they still together? Nana Osalos, we don't know. But information I say kuti vanezanu PF vazive. It's also part of strategy. In politics every day there's infiltration, in case you didn't know that. In ZANU-PF there's infiltration, but they are knowing how to deal with it. Why? Because of animal structures. In Mimi, you are hiding things because you don't have structures. Something. Just imagine, let's say Chamisa Akanza win at 2023. Who was going to be the vice president? Who was going to be the minister of transport? How can a party not have shadow ministers? How can a party not have shadow structures? Shadow was not a serious opposition. Without that, forget it. Kulend. Ndiripo. Ndinoziva ere ma-stories awacharana zuva ramangwana kana kuti the week irikutera? Kana. Or do you share with anyone kuti ndodambozorana nyaya yakati kana kuti yakati, unless iri nyaya yakutoda contribution from that other party? Exactly. Because ungataurika zvinhu zvekuti saka there's no need yekuti Chamisa uye nestrategy yake kuti MP wangu ndinhingi kana kuti minister wangu ndinhingi kana ndinhingi. No. Ndinokukrasha ndinokutenga mwe. Uchiona mabillionaire apa uchishanda nevanhu vekuti vanenge vane nzara, ingatambekanawo kuti vanhu vekuzimbabwe nzara vanenge vanayo. Billionaire anongosvika achingo-offer, and language yemabillionaire imari pamberi vanongotaurwa nawo. Chimbonzwa ivakomana. As long as there's no opposition with structures, there's no opposition in Zimbabwe. Full stop. Dapedza. Let's opposition chamurikuvararwa manje murikungoti opposition munhu kana kuti opposition vanhu vari against party vana angori maplayers vari kuzoti mhanya, but opposition has political party. Chimbonzwai opposition vanhu. But right now, let's say let's assume we have got 14 million disgruntled Zimbabweans. But you can't do nothing because you don't have structures. Those are noise. All right, Apostle, let me tell you this. Let me ask you this.
paita someone azongonzwawo nyasha dzaMwari akazowanawo kana kuti proof kana kuti a video clip rakarekodwa musi wakapiwa advocate Nelson Chamisa mari kana kuti naTagwirei kana kuti naWicknell kana kuti neumwe munhu robva ralika video iroro vanobva vatozviona zveshocked munhu akapiwa mari uyu. Do you think kuti akatanga epart the people of Zimbabwe are stupid to follow him or they will follow a new leader? New leader upi? Because nyaya problem iri kuitika ndeyekuti we are looking for one leader instead of looking for people that can put together a structure. Munawo ma leaders kudhara natenda ibiti vaya vaya. Munawo ana Monzore vaya vamuri vakatengwa tswada vari vatatoa tombodi kana kumunzwa ungataka munhu Monzore wamazero futi naye aposto mudatisa vanhu mazero. It's a serious thing ngachinhu chinaivetwe. Ayo hachiri serious baba. Is why I don't Monzore makamulenga because muranhu opposition yeZANU-PF akatengesa angataura akatengesa but angataura mukaisa kutesa mupolitics ka kwandiri zvinomeka sense. Whatever has happened, let's engage conversation and bargain what we can bargain, especially in positions. I would rather be a prime minister. And this one, zvakuitwa Shabangu izvi ndozvaida kuitwa uyo, but maikwanisa kuzviita ka pasina a lot of compromise muchiine power. This time hamusisina power. Aiwa, simba riri muvanhu, simba riri muvanhu. Avanhu vacho vari kuchema ndo vakawanda. Chamuri kuchema muri ikoko, simba racho nderipi waraminaro? Chimbonditaurirai. Simba rekuvanhu rinozouya kana leadership iripoka yari kumbira. Baba, murikuona kuti paita, let me tell you one thing. Paitaura Chamisa paipe kuti handidi kuti vanhu vapinde mustreet. Vanhu vakapinda mustreet panodeuka ropa, panoita sei handidi kugara pachigaro neropa. Zvakandinetsa kuti mfesusi yakanyarara ndikatombonetsikana. I think ndakatomboita nyaya yacho somewhere around. But ndakazozviona paMozambique. Mfesu wekuMozambique uya akatiza mbati vanhu pindai mustreet. Right now pana vanhu vakaremara, pana vanhu vakafa, but hazvina kuchinja a single thing. Saka mukaona sometimes Chamisa achiita zvaanenge achiita zvazvika, anenge achishandisa wisdom. Pane chakachinjere kuMozambique. Anenge ane mwoyo nevanhu. But muonero wese unosheyiwa baba. Muri kunzwisisa? Because hausi kutungamira, uri kutungamira vanhu. ZANU-PF is willing to spend billions kuti crash munhu wese ada kubvisa mupower because vanongoona kuti mari tongozva kuti amwana ndikupai 1 week unganidzai mari, saka money is nothing to them. Saka vanoita zvese vakawana information kuti ogaudza vanhu tichada so next move, vanongogarira kapa next move iyo. Aiwa, but chimbonzwai mukati ZANU-PF ka ndakutaura kuti munogona here kuseparata between ZANU-PF and government. It's one thing. Kana musingagona kuseparata tataura vanhu kuti chinhu chimwe chete. Separata. Kana muchiziva kuti separateke, chamuda kubvisa achibvisike, but chinotogadzirwa from within. So be patriotic. Chinobvisika manje. Inzwai pakudai so. Inzwai. Masoja. Inzwai. Handiti zvose mukutoti masoja mapurisa eZANU. Mapurisa ekuZimbabwe makambonyatsokusvika pasaidi laembobo. Ngati let's be very honest panapa. Manhuhwiro avanenge vachiita ikatoza kunotengeswa chikafu chakachipa, sadza redhola mutauni memba chingovatera palanji utozva kuti ndo kwavakutoenda ndokunotengeswa chikafu chakachipa. Vanoda kuvhurwa nzeve voudzwa kuti iyi yamunayo inhamwe. Honai vakomana, munokwanisa kutorarama life yakadai kusvika vavhurika. Ndosaka tiripo kuparidza shoko kuti zvisvike munzeve dzavo. Vanotozviziva kuti vari pamahwani inhamo dzega dzega. Inhamo dzega dzega. Saka vanogara vachirimaindwa. Kana mavari baida vaita sei? Vachaita action zvavo. Nguva yaMwari ichakwana. Nguva yaMwari ichakwana. Mwari ndiye asingadhakwe manje. ZANU-PF inenge nyoka. Ndiraindi kutaura ZANU-PF inenge nyoka. Inongovhunura zvayakangoita pana Mugabe, yakangovhunura but inoramba iripo. Aiwa, hakuna isingapere ka. Wakura vataura kuti chisingapere chinoshura. Aiwa, ZANU-PF.
Revolutionary Party. yaitochikidzira vanhu chiti takaenda kuhondo takadidi handiti izvo zviri kutomhanyisa nemadhara ake akaenda kuhondo ivavo vachiona zvavari kuita nazvo chanzwanani vakusara nezvapana zvana jenevanosika challenge iri muzanu PF as of now inoda kuvhunura futi ndo challenge iri ipapo. Power is riding on to power. Remember what I said, maybe you didn't get it. Pandakati vanhu vakutaura nyaya yagedza nhasi hamuna kunzwisisa. Tarirai kubva kwakasungwa ananebwe mutsvangwa paipai kana zvichisi president vane simba rese nebwe mutsvangwa uya ka angadai asina kusungwa because ana mutsvangwa vari kusaidwa president, but uku kusaidwa VP ndo vakabata munhu kureva kuti power is no longer absolute. Power is now sort of like more empowered than a sitting president, but power are challenged. So because of that, ndosaka makaona amutsvangwa vakauya vachidenegrade vice president because vaizati vice president vakambobata mwana wavo. mutsvangwa chero akasafa nabasa handi mazvona aiwa chimirai tidaiso man. Inini ndorangoti hangu thank you for your time. Handizve kana mine any question, but the truth of the matter I think I've cleared everything that you wanted me to clear. Number one, especially your client iwe zvawakabudisa zviya wakabudisa nepasi ripo. Number one. Number two, whoever gave you that information handisida kuti undiudze kuti ndiani. Chingomuti aiwa makandipa information makaita basa pandoda kumbona face yenyu. Ukaona munhu asingakubudise face usatore chinja unopuwa nechinyawe. akandiratidza face akatofona nevideo call ndetore hama yenyu penyu. Inzwaika Apostle, inzwaika hama yangu yepedyo kana iri hama yangu yepedyo isa video mukadzi yanorwara nebrain. Apostle, information yakatopiwa yakawandisa but ndakatoti ine handitozvibuditse zvimwe zvese zvandidi ndiri mana nditorizina chimbonzwa kuenda usati wabudisa zvinhu zvese isa face yake zvinoita tatericious zviya you don't review masources ako unoisa munhu masources arivhiliwe chenda unouze source yako kuti panapa ka ini ndabata Apostle makore ndataura navo, but what I now want, because iwewe what you are doing is good for the people, can you come live iwewe neni na Apostle na 25 creative bring that person. Akatotaura zvinhu zviri deep zviri too personal, but iso reason hatibudise zvimwe zvinhu zvavana vanofunga isusu kune zvimwe zvinhu zviri necessary kuti tinge tinhingina hatombodi tonoipapo takatonhingina ipapo tozoa kuti kubatwe right. Chimuudza manje munhu iyeye kuti kana zvawataura he has come to justify himself to me. Inini na Apostle we are at peace. One day Apostle vanogona kuramba vachitaura nemuswanda varatidza kuti ndiwani. Saka zvati information yawakandipa inogona kuzoberekwa nekuchanya kwaApostle. Ngaatogara achizviziva kuti azoti haana kungwara akakunyepera. Whoever it was, whatever they were trying to gain, they will not gain nothing. They must not push a wrong agenda, because mama small channels anobva amhanya kunyora zvinhu zvakadaro. Munhu anorwadzirwa nemunhu afa akapora. Finish. Achinyepa zita unonzi Mutande vere. Zvapera ndikuenda kumberi ndatopedza newe so. Ndatopedza newe so. Munenge mune maissues enyu zvati dzipinde songodhila nekupolitics. Saka maona kuti ndangotrasaidze kupolitics chete, zvimwe zvisina chekuita nepolitics handiunze paplatform pangu. Exactly. Ari kuzvinzwa akateerera chibva wamuudza kuti mangwana handizive ukama hwatiabhilda naApostle pamwe anogona kundikwenya ndikabudiswa, but dzauti wakandipa zviya vakagona kundipaza ndikavapa vachakubudisa pachannel pako. What
would somebody want to come and lie? Why would somebody want to go and come and do research? Why would somebody say here in a voice raka recordwa? Ari kuzviziva here munhu kuti wakamurekodha? Urikuona chigame chezano PF kana chazongopindi gugwa vakuitirwa izvozvo vanozoona kunge zvakashata stereki. Zvotaurwa naapostles zvekuti anzi dai munhu ngaauye paplatform do the same thing. Unoziva kuti gamba akwe takaita masecret recordings naye naBishop Nyamakanga. The next thing he was broadcasting those things. Saka unenge wabetray trust yemunhu anenge akuudza. Inini right now ndikakuudza ndine marecording andinawo amukoma Simba ka vachinyomba mwana vachiita sei kuti ndikada kuvaparadza ndinovaparadza vanobva vapera zvamu chose but ndakazvibata ndikada Simba yandita rafu but ndikandimusiya kadaro ndikada kumudzondora ndomukopora muri kuona. Saka pane zvimwe zvinhu zvekuti unofanira kurizina wega ona kuti but izvi kaizvi aiwa ndikuda hangu maviews but let not me go there. Exactly. Mina ndikutaurira yakomana ndakutaurira chokwadi. You have got good numbers on your channels. All I pray for and ask you to do is to be muri professional, muri popular and skuramba. But and I want gear up professionalism. One my foundation anoku bekai up so that you become companies, proper companies. That's all I can say. And foundations are there. But make sure that foundation is not very credible, very balanced. Not one side. Foundation about you explain like apostle because you know my viewers later was mutara parables about foundation. Right, the rest I'll talk to you behind the scenes. But the truth of the matter is kana muchita andi mukona vanoshanda neFred Human Foundation. Ana blessed Dara. Yeah. Because my company is hobo and itika anotodawo pekuadvertisira. Ati muri kuzvinzwa. Kwete makambani madiki anokupaita noti $20 kuti akamana ndisira video ndisira kaclip kangu. No. Big companies want big platforms to advertise on. Saka imimi mukaenda big company haikupei mari direct. Big company ine foundation behind yamunoita partner nayo kureva kuti every time you are presenting they are the ones that dominate your platform because my viewers you are the people that they are trying to access. Saka you sell airtime ndeyekuti pese pamunoita munofana kuona 5 minutes after talking whatever presentation after every 15 minutes munenge muchiva advertiser after every 15 minutes munenge muchiva advertiser then you sign down a contract yekuti pagore mukandipaini ni 25,000 ndo zvanenge ndichiita izvozvo. That's how you maintain yourself as a company. But for them to come to your platform, you need to be balanced presenters. No, that kuweza kutaura. Aiwa pa balance papo ndo patiri kuramba ipapa. Akauye manje kana muri one side. Atina basa nawo zvamanje ngawambogara ipo. Chimbozwa hazvireve kuti amutore side inini. Hazvireve kuti amutore side. Munotora side but show balance. Ani mukunazvida blessed Dara zveshe. Who can deny that Blessed Dara was pushing an agenda M31? Who can deny that? No one. But we're going to move and backed by a foundation. Yes, that's what you need to do. I'm going to mirror agenda, but balance so. Blessed Dara, but it means that money don't want platform one. Amauya to go up a platform. And they get up a platform because he knows he has got a foundation backing him who are needing his platform because of the following that he has. As of now, Blessed Dara up in 99,000. He was just on 64,000. From the time I got a short period, a shooter. You guys are 97 something that opened them why
wiki ratopinda kuna mwaya. Exactly. So But this is neutral. Ndizo zo. Chimukata uyo anonzi kulende abatsirika. Ayo, mukona tuonesane because the moment atongo tarata neutral ka tinaita nomezwa nezano PF and atisiri relevant kuvanhu vedu. Why are you bringing ZANU PF in? Hapana mbotara nezanu kana tikutaura neutrality. Neutral yamuri kutaura ndeyekuti tiunze nezano PF pamaplatforms. Titaure zvakanaka zvisipo zvaitwa nezano PF. Right now Jobseeker could have been on your platform. Asi ZANU PF munhu weo. He could have been on your platform as well. Why are you not hosting such people? Haana relevance ka Jobseeker latomdi. Akadzoka kuti Mandela. Nako mama. Papa kuti Mandela zvakabva zvatodhakwa. Zvadhakwa. Vanhu veTriple vakandikwa, vanhu veopposition vakandisiya. Umbana haana respect to. Naanzi kuri andrew. Aya but ichokwadi ndataura haana relevance. Ukarasa relevance anenge asina. Chingomirai. Imimi mukamhanya kuconclude relevance yemunhu musingambompe platform. Those are some of the people that have worked close with the person wamuri kuti ane relevance. They could tell you one or two things that not why were you not saying all this all along? Chirikopamba murima. Why not? Mboti paya vamwe vacho Apostle pamwe munogona kunge muri kutaura zvamuri kuningirira. Isu hedu tirimbotadzonzwana nemi panyaya yekuti itai neutral ka1 Apostle ka1 pamwe hatisanyatsodzwisisa pamwe tiri kumashure pakudzwisisa. Alright, ngatimbodai so. Chimotorai owiwa auye paplatform penyu. Anobvumera. Anobvuma but anenge achiya kuzotaura kuti chii. Harambe. Jerere harambe. Kana madam kupe vatore vamboeba. Aiwa, ateta kutovadzosa mugame. Ana Monzora nana ateta kutovadzosa mugame vakapera vanhu ava vana basa mupolitics. Aiwa, ateta kutovapa relevance isiriyo ngatimbomirai vanhu. Alright, toraiwiwa. Chimbotoraiwiwa auye paplatform penyu kana muri kumuda taurai. Let's agree toraiwiwa mumbomise paplatform. Aiwa, Jobseeker haana relevance kani. Tomudiko Jobseeker anouya achitaura chii. Alright. Chiditaura ine relevance. Tikuda ave kuzanu. Hati matitita neutral. Ngavauye muone kuti hatisi kushanda titaure nawo mushe. Chimboti paye mupana anonzi CM mukungunuku ayoyo. Kaka kanotiza kakangonzwa voice rangu kanotiza. Kanenge anzora. Kanta eyes kaka. Neutrality yenyu kunetsa. Iyo tairamba tabvumirana kuti ngati agree to disagree. Alright. On a serious note and in conclusion, ndimboita one or two things. On a serious note and in conclusion, debate remains the two of you. Discuss the two of you. Mondibvunza vanhu 10, mondipa list yevanhu 10 vamuri kuda kuti tikuda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pa10 ipapo ndokupulirai one anouya. Alright, total. But let's disagree. Let's agree to disagree. Nyaya yeneutral ngatimboimira yakadaro. Isu tiri tiri kwatiri ikoko. Ameno kule kana taura neutral. What Apostle madyiwa. Uya anonzi kulia ndaida zvepoint scoring. Apostle hanze nemunodzari vanga vakutuma kuti hapana naye vakatoma musoro havasi kuda. Atiterere. Aiwa pafeya ngatimbomirai zveneutral ngatimbozvimirai zvamanje manje. Kusvikira taona iyo ZANU PF yakutawo zviri neutral tinobva tagona kuzodaro takufollow the leader but for now chimbotisai tiite yatiri kuita iyoyo. But platform to pamunhu wese. Do you know what, Apostle? Do you know kuti right now we are having this conversation?
tingada takatokudza kuti Apostle kuti munge muri pamaplatform edu titokupa irrelevance yakakura takutokupusha zvakadaro tikuda mari kana kuti hatisi kungoda but tatoti aiwa let's be neutral ndaranga auye ataure zvaanotaura utaona mucomment section hamuna kana one comment chakusupporta kuti Apostle ataura chokwadi because vanhu venyu varida kunzwa zvamunoda kunzwa zvamunoda munotaura imimi zvisina kwazviri kuvaendesa ndo problem iri kuitika iyoyo havasi kuda kusangana nechokwadi saka toita sei nevanhu vakadaro aiwa chokwadi vanenge vachichiziva vandochiziva chokwadi saka dhilai nechokwadi mubvise marwadzo dhilai nechokwadi chokwadi ndo chatotovapa kuti ZANU-PF yauraya nyika ndo chavanonzwa ichocho chokwadi ichocho ende hatisi kuzomira kuparidza shoko iroro pari kunetsa nezvaro tikutaura vanhu vane power right now do you know Mnangagwa can just say kuti mangwana chingwa chakudzika kana chachita $2 chingwa chakuita $1 the other dollar is coming from government iwe Muthulinqube tsvaga mari uise mari apa tidai so anozviita because he's got power and akakundikana tinomublema nekuti ndiye ane nyanga we don't go kune munhu ari kumateresi uko asi kutomborina kana influence chamisa anogona tonoripota nyaya kumapurisa akatonzi bva panapa munhu atikwanise kumusunga but Mnangagwa anogona kusatoenda kumapurisa anongopa command kuti ndiri kuda mufanhu akati apindure nyaya dzakati anoswera atobatwa nhasi manheru chaiye because he's got power saka paipa matadza kupindura paipa kuti ZANU-PF yauraya nyika yatadza ndo zvanganofanirwa kutipindura izvozvo kuti ZANU-PF has failed to provide to an ordinary person my basic needs things like water, electricity, transport, maroads, majobs, zvinhu zvakadaro yakundikana so ZANU-PF is to blame toita sei hapana wangu imimi ndimunoopposa ZANU-PF munoonawo sei kuti tingavake chinhu ichi and then we give you ideas kana makunosharewo nevanhu vamunoshare navo munenge makunda sei makunosharewo kana vachizoteerera semateerero avanoita paplatform panapa vanozoona kuti panhaya vanenge vachitaura zveshuwa kuti zvakati but they are making sense right now we don't even know kuti VP akabviswa pane bogus yandakaona musuno yakaiswa yakapendwa minister of something so minds whatever I don't know what she yachembera zvayo. We've got nothing against old people, we respect old people, they come with wisdom, but chiguruma iwo kakuita majunior ministers hapana ichipinda kuZANU-PF ikoko vatozati hapana tikufungirana pa-AI level ameno kule ni mashoko ako ekupesira ndo angu ekupesira yaya ina ndisi munhu wemashoko shoko akawanda totongotenda Apostle nemutoya papata taurana zvakawanda imomo. Thank you so much. No, I greatly appreciate it. Basa renyu apana mamaita zvakanaka. But pamangonetsa pakuti marama kutachi. Kuendera kukutina so that you interact with the right player. Because hamuda kunzwa zvinhu nemakuwana kuti Apostle vazoya vadai. Inini ndoda kubvunza one last question in my conclusion. Makazviona here kuti zvakaitaura zvise ndo zvaiitika. Kuti 2030 slogan yanzi ngaibviswe kureva kuti pane munhu ari kuita access kuzvinhu izvozvo. Ipapa hatikuramba. Yet I know and feel kuti information iyi dai iri kuma-big platform kwamuri ukuka ingadai kufamba ichienda kumberi. Ndosaka ndakakuti I'm going to give you a list of 5 things and see them happen. And that's exactly what happened. So if I'm telling you that I'm having access to where that information is coming from, I am feeling it's a duty to be doing that because in media, it is accept media. I'm not in media. It's your duty. Why can't you take on the battle and run with it? The last question. Yeah. Zvamatara zvese ndazvinzwa asi tombodzokera paipai handitataura kuti muri munhu waMwari makati munoprofita ndachikumbira kuti mutiudze kuti Mnangagwa ari kubva rini. Imba mubvunzo wako wakanaka and I'm going to give you a perfect answer. Ndakanyora paFacebook pamwe
ndarota something. Ndaona the next president after Emerson Mnangagwa. Ndakazvinyora. Do you know ndine vanhu vandakaudza ndikati imi ndarota paine munhu arina kupushirwa. But munhu uyu ndaona ari kuda tagwire. Do you know pane vanhu vandakaudza izvozvo? I have got it in black and white. Handisitaura zvokufungidzira. Ndinazvo in black and white on text messages to people that I trust. Ndakavata ndikati imi ndaona munhu anenge kuda tagwire angaida kupuwa bhatoni so. But ndozvinenge zvida kuitika chezvino. Saka zvamava kuzwa zvese izvi pane vanhu vanazvo in black and white. Saka kuda tagwire ndiye the next president here. And now the next president, ndaona achipuwa that button. Read between the lines. Those are kuitika manje izvozvo. All of a sudden, andinobvunza kuitira kuti next time kana nyaya dzazotaura kamozoti ndakambozvitsvaka kuti kwana holi nana kundiye ndisatoenda kugara taziva kuti kunyatsobvunza ichitira kuti vanhu vazonyatsoziva kuti ari pakangomora zvenyu kuti kutaura kunokweko. Aiwa inini uzanyanya kuti handitowandibvunza. I will come back to you. Ndokutaurira. All right. Then the last time before he was the last time before my last election. Ndakapa Uncle Jens. Andikuzidzwa vane simple life vane Uncle Jens. Ndakapa vanazvo kuma archives kwavo. Ndakatanga ndomakutira kuti ma election vanazvo zvandikutaura. Ma election akabuda zvaari chezvo. Saka iwo ndikati ndinokupa inini handisina dramatic steering. But ndikati ndinokupa ndipe nguva handine zvekujuma ndinounza chinhu kana ndakonfirma zvichiwa izvi ndazvidzwa mupfinga dzangu nemuropa. But I will tell you honestly, and that I promise before men and before God. Aiwa akana mukangoona prophecy iyi nechekuita nepolitics uyai nayo tiigara taiisa kuti vanhu vazoziva. Kuti vanhu vanoda kutoziva. No problem. I will tell you. Ndina kupromise. Any plus anyway, let me cut it off here. Ngaperi. Chikotaura zvamakazwa kamusati maenda. I'm curious. Vakatoda kupiwa mari tivatengerwa mota. No. Marani zvakanaka kumana. Itai basa renyu and I wish your ventures now tend to be serious businesses, great businesses that will actually employ more people. And I will tell you, whatever you do, I cannot support you financially. I'm not a financially wealthy person. I'm okay, but not a financially wealthy person. But one thing I can promise you, things will work out for you. I'm telling you that things will work out for you. Chokwadi but yenyu mari hapana kuti aizoiramba zvonya hatibati ndekuchecha isiyekuzaano. Okay, bye Apostle. Uyu pakanoti kure nemusoro wake.